Hi guys. Kaindi pisa chinjananika hapa imbe nanika hapa. But mungo zati kuno nguchina ya panzi. Saka tongonika omba. Tinongonika omba guys kune nguchina ya panzi pe kunika hapana. Saka tongonika omba ndi muno understand. You understand right? Hakuna kwa kunika kuno. Saka tinongonika hapa. That's where we nika the end. Kuzi pe kunika chepa hapana. Panzi panike pachinaya. Iyo nengo uchida ku ushu. Nengo wacha hembe dzako uchida kunika. Saka unotongonika pamacheya ipapa. Zvekuna ere guys. Zvekuna zvakaoma guys. Zvakaoma skana. Right, uyai guys fast da kurumidza nda kuenda kunovata makwana kubasa. Ndakupromise kuti ndodzoka ni. Ndadzoka. I promised you. So itai fast guys. Tega man fast tikurumidze kufamba. Tikurumidze kufamba. And it won. Right guys, fambai tone. Fambai fast guys, fambai tone guys. Itai fast guys. Time shitegana mchishare life guys. Itai fast guys. And they tone. Right, and they told guys tapa 159 and they tapa 159 and they Chennai Kasunu, how are you? Tadzoka guys, tadzoka. Nika ishwenyimi kana kuno kapa 2 weeks sina kana itodo utuko zvakaoma panzapo pane pachipana mvura mai mwana kwakato yanimaona kuti zadziri nguva idziya kwakasviba kuti 4 o'clock kune kwasviba ungati zviri dziri kuma 11 12 dzeusiku saka kune uchinaya padzogonikepi wotonika ipapa kana kuchinika kuchi washing line chimwe chatinoisa muka wind house kari kuseruko manje kanenge kazara wotongonika pamadhoi papa at least zvinongokurumidza zvokuoma because zvinenge zvambosvinwa newashing machine saka zvinongonikwa for some maybe an hour so kana mbama kalaitwa so an hour zvinenge zvaita right andismaona at least an hour zvinenge zvaita bo saka guys apa ndinongotara nyaya kuti kunovata kana ndaenda kuandiba zvakaoma ndivovati niyenikira right taswera dumukoma Chelsea maswera sei ande itone guys ande itone tave pa 200 tapa 200 Pamela how are you Carol how are you Dre how are you baby girl kuri sei ngatifambe vava vari pa diet guys ichi chinhu chekumwa ichi kana wafunga drink vari pa diet ichi drink yekumwa vaya vari pa diet kana wafunga i drink lemonade yekumwa diet lemonade ichi uya unomwa kune vaya vari pa diet vaya ichi ndo drink yekumwa ichi ndo drink yekumwa no added sugar ndakatoibvunzawo zvayo haina kanzi kichengutanga kune snow ndachibika pamwe istimuka handiko kutonhora that's why they call Kapa Little London maybe because kunotonhora ukakukapa kutonhora kukapa steam kakubika hanzi haishari here no itori right ndakambototora gaba irori ndikariloadha pauyu ndikariloadha pa Google nepachat GB ndichitobvunza kuti is it okay ikatoti yes but drink in moderation sazoimwa everyday yes queen Ravira how are you so yeah unogona kuinwa hanzi madrona sismeli kudona ndadona kungoti chete Burkina Faso nehipi zvinenharo sehipi rinenharo hipi dumbu riri kutopera chaiko pane hipi riri nenyaya chairo
So tichangoona kuti chanamba tichingo richapera ipo tinotorina inharo dumbu chanotengezera kuti dumbu ratodai ratosere asi apa pane nyaya asi kumwe kwese bho right hande guys apa 278 ngatifambei guys hande ngatitegei vamwe share esi gracious zviri sei madhuwe chishongo muri sei kuzimabudza kuma 9 but it's not that very late guys ngatikunze titi wangu tipedze tidedze guest auye tinzwe nyaya and then tona tingamubatsira sei inobatsirika sei nyaya ishi handiti nyaya iyi munoiziva guys you wanted to hear from the horse's mouth now because yaingospekulata nepakasiyana-siyana mumastreets umu TikTok pafacebook yaingotenderera nyaya iyi but nezvinhu zvisiri izvo anomaona hanzi ndiri kumwa tonic water yepink iya ndonzwa kuda kuti asi kuri kutipise koko yes my paida how are you saka chiuyai guys izvi ndo zvimwe zvandongozviravo nhamo guys kutaura chokwadi hazvimbondinakirini izvi zvinhu izvi zvimablackberry izvi kungodlirawo iyo diet guys asi izvi hazvinaki munozvilasiko guys kungodlirawo nhamo ndingagode pakaipa zvazvimbonyatsokuza zvimbonaki zvongori kamwe kangodzisi kamwe kangove fani kamwe kautesti kasinganyatsouzwisisika kuti zvinofamba sei amen right hande guys taipachi 299 ndizvo quantitude hakune live andakuziva inopera nguvai alright andakuziva as I love blueberries my abel zvisi zvazvinaki izvi uzvisa muyogati but hazvinaki inopera nguva iga liri kangoziva kasileka iqiniso vele lezi zinto ai hazvinaki izvi right guys tochingwenderera mberi ina ndazokangama zvoti nhasi Tuesday kune nhingikiri ndozvandakumwena ndotongozvitira yogati izvo zvidi sangu muyogati ndiri kuzvidya maebe wangu but green ndikutoita zveblueberry yo ine Greek yogurt ndo chaizva ndokutoita izvozvi kwanza ndinakamaosa ini maosi ndosvika ndichitotoita kana zviki ndina kumati ai ndingomashingira nditoita kudla ndakatisa kusaidi kudai nditomboza 200 ndoisa mabhanana ndozama kuti ndise zvimaflavor zvino mastrawberry emunokaiwa hatongonaki hanimona saka unotongoita zvino zvokungoti ndinondigagodiko kungototsinzina utongodla kuti chidumbu rigute zvinotengamirira zva12 aiwa 12 dzakanyanyisa right ngatifambei guys ngatifambei tisvike pa400 tidedze nokuti vanhu vari kuAfrica time dzaine ngada kuvata guys andei tione aiwa zva11 hatingasvikwanisi 11 it's eno then nendovi zvimaresipi ana otsi kusuka izvi kana ndadini kana ndamasoka ndozodiko I know my MJ I know that's okay I know right tapachi 326 gaitwa dani chatisvike pa 350 okay vari pako tichisvikawo pa 350 andisika ngatisvike ekusoka acho anozodiko inayo KK pakanzi promo pepa unobva unyora timeli pakanzi promo right timeli inayo antu wakavhura app yacho watove nebhengi racho mubhengi woisa mari mubhungiro wotumira from that bank wotumira mari yako from that bank and for sweet strawberry go to Sainsbury or M&S ndakambomatenga muSainsbury anga sina kana test aya ndimokwatsa ngemukubika porridge zvo saka anozonaka pakuoisa dovi apa komukaka witi kwezi nditozoshandisa ka ma oat milk ya ndo yandoshandisa oat milk ya aizonaki ndindipo zvimaresipi zvezvinezvi guys because nditori serious zvana sadza izvi ndakasiya
Drinki ndakatobudirira mai mwana koko ndakatobudirira asi musi unoyu guys ndakanga ndaperekedza services yangu ku McDonald's achida kunodla achida kutenga McDonald's yake ndakatozvitengerawo Big Mac ini guys guys ndikazaka ndinongokera achidla atenga Big Mac ndikado order rangu vakufona ndakari order guys ndingangu ndaonda ndikatosimba ne one day ndakari order rangu. Hello. Sorry brother, sorry. Ndano ndatinonoke ai mungosiwa all time. Plus hando sauti mune stress dzenyu ndezinawo vata. Muri aiwa but bo anditi saka panapa ndiri panapa ndine mhuri yeZimbabwe panapa. Ndo yandinayo pano mhuri yeZimbabwe yakanditeerera tichida kuti tinyatsokuona kuti tingabatsirana sei. Andika guys timbomiratira Big Mac guys ndakatoidya kutaura nezero Big Mac musadaro ndakatya right saka tikuda tipanapa pandamboita sokuti peva ndikati guys tine it's so sad ni munoziva kuti vanhu tu munenge muchiwirirana munenge muchidanana mutoita mhuri yenyu muchiita zvanenge muchiita and then munhu ongoshayika suddenly ashayika suddenly and then the family turns against you. Iye munhu afamba akatofa murunyararo right now but I think anenge asitori nawo peace because kwaanenge atoriwo zvese zvinchiitika zvezvi like zvamunotsanangura zvichiitika izvi handizozivi so nyaya yacho yakatooma shokwadi but now people would want to understand exactly how it started kuti zvakatanga sei chii chakaitika kuti izosvika patiri panapa timusvike pakuti nanatezvara venyu nanaambuya venyu hamuchamakunisana kumatare edzimhosva kupi chii chakanisoitika from the word go. Right, what happened? Blessing anga ine blood clot pagumbo. Alright. Zanga ine blood clot, gumbo iro rakanotyoka. The same leg ane blood clot. Okay. Saka ukaita research clot kuti clot iri dangerous sei. Saka isusu we all took it for granted. Takatoenda kumadoctors vachida kuti vazotry kuningirira clot iyoyo. Then kuzotyoka kwaita gumbo manje. Anga asikacha exercise because I used to take her out every morning round a complex tichifamba maybe 8 kilometers a day or 10 kilometers a day. So because of this injury that leg was no longer effective because anga anima crashes. Saka day birthday rimwana takabuda makusenseni ndobva taenda pane kwaanga atenga wheelchair about 30-40 case ndobva tanotora wheelchair bva tadzoka ndobva taenda unotora keke remwana ndobva tadzoka tasvika pamba takanoona kuti wheelchair iyayi mavhiri acho anga ine problem so ndopendakati ariedza nodii ndinopomba mavhiri aya nekutenga zvimwe zvinhu zvasara pafunction nekuti ndinotora mari kune mamatenants ari big distance kubva pamba. Takatobva andonditi bp yangu yakakwira nhasi. Ndakati bp yakakwira une medication here kana ndobva ndakutengera padiscam. Kanzano ndichaita bho ndichati pandichakwira upstairs ndonomwa mapirizi. Ndopedakapedzisira kutaura ipapo. Ndobva ndabuda ndasvika pagaraji. B anga ine mwana wake mukomana mukuru mutema uya ndiye akada kupomba mataya ndobva abhesta mataya. Saka ndobva ndati alright guys muchidzoka ikumanechi netsoka ndakwenda pane mudhara anogadzira mabaisikles apo agadzire wheelchair because iye acho angatoti no wheelchair ada kubikira mwana wangu papati yake. Ndobva ndabunda bva ndaenda. Saka on my way back akabva andifonera yena zikanzi toda drill machine. Ndikati drill machine hakusina madrill because those guys have sold almost everything matools anga ariko. Let me go and get a friend anondiba drill machine. Ndobva ndaenda kulocation ndobva ndawana drill machine here. On my way back ndakufura ndichida kutora wheelchair here.
ndopakafona mwana zikanzi mama adona, mama asudi asutaura aruta asugona kufema. So I had to leave everything. Ndobva nam ndikati tifonera ambulance ndikuuya. Ndobva namhanya patasvika yanga maambulance ari busy. Ndikati no, let's try to carry it downstairs. Yanga upstairs atopedza kugesa. Let's try to carry it. Iti sei ndimhanye naye kuhospital. Ndobva ndatry kufonera umwe family doctor wedu anonzi Dr. James. James akati no, I'm out of town. Umhanyise kuchi hospital. Saka I was the only guy anga aripo nemupfana iyeyo mwana waBlessing. Saka munhu anga ine mwiri kumutakura kudzika naye downstairs, we took some time. I know. Vamwe vese vanga vangoscreama achidididi. Ndobva tabuda vatamhanya panearest hospital, nearest private hospital. Vakati no, isusu tadini, we've closed and hapana emergency doctor. So the best thing that you can do, just rush to the main hospital or Tamu. Ndobva ndadhiraivha mota ndisvika paOR Tamu, ndobva ndatomhanya kuti staff yemukati kuite sei ndibatsire kumukwidza pabhedhi. Ndobva avabuda, ndobva wadzoka futi vakati no, anotoda ma-stretcher beds aya. Ndobva tapinda mukati, tichipinda mukati zvikanzi imi budai panze. Ndobva wadaidzana madoctors, vakasvinyana about 3-4 doctors. Ndobva wagara, ndopakazouya madoctors aya avada kutanga vachindibvunza kuti auya nemunhu ndiani, anogara kupi, how old is he? Ndikati no, why are you asking me all these questions? Yes. Ndobva wakutarisana zvikanzi we are very sorry to tell you that she's no more. Makaenda kuchipatara muri vangani? Tanga tiri 3. Inini, namai ninasho, nemupfana iye mwana wake first born. Saka makaroti pamakatenda nechipatara angatoshaika kana kuti akashaikira motikari? Akashaikira pahospital. Muchisvika. He was certified tichisvika because akaita se akufema akati. So I thought I was a bit excited to know at least she's still breathing, not knowing that was the last breath. Saka right, tadzoka kuno. I informed the family. Saka pamamboita issue previous week. Pakashoka Blessing Gumbo. Ndichimuti ande kuhospital. Iye achifunga kuti it was a small thing. Ndikati no, ndaitamba bhora. Gumbo rako rine fracture. You must go to the hospital. Vanokuisa plaster. Saka takaenda vaDr. Manherasho. Then tadzoka makuseni. Akazonditi ndiperekedzei kwaDoctor. Ndikati alright. Ndobva apinda mubathroom ndobva ageza. Achipedza ndobva anditi asi hamusina kundiperekedza, muchakarara this time indakudzi. Ndikati I don't take time. You know, I can even go ndisina kugeza. Ndobva ndatopinda mubathroom ndobva ndageza 2 minutes. Saka time yangu ndikupinda mubathroom akafonera mwana wedu musikana akazi nditiro tea nemazai, maboiled eggs. Saka ndichitobuda ndakatopedza kupfeka, iye ari kuita mamakeup ake. Ndobva ndatobuda pandadzika downstairs pandachinja mota. Pane mota yaitaida kuenda naye, ndaifunga kuti anogara very comfortable. Imwe yacho it was too high. Saka ndakarivhesa mota kunze gate. Pandapaka yandaida kuti tibude nayo, pandazodzosera iyi mukati. Saka ndichidzoka ndakamuona agara pasofa, thinking kuti ada kuti achidawo kumwa tea nemazai iya. Nangisa iye anga atoti achiregedza hako tiri ndiende. Ndabva ndati kune mwana wasekuru wanga vari panapa, ndokumbirawo nhingiri remote daumboona maresults ebhora nezuro. Then she got upset akati kuyoda kuona bhora sei ndida kuenda hospital. Ndikati ko mwadi kundiudza kuti mapedza mazonwa here tea. Zikazi kana usikada kundiperekedza chiregedza. Ndikati saka mangotadzaundiudza kuti mapedza here kuti tesei tibude tiende. Ndanzi achiregedza, ndatoona kuti hausina kundiperekedza, ndakumusa makuseni usikuda. Izvi zvawada kutoona TV ndakamirira iwo panapa. Ndobva ndatotuma vana kutorai mabhegi nazvona. Ndobva ndakwira upstairs.
ndakwira upstairs pandatora ndandasiya charger yefoni. Andambogara 5 minutes kuno. Ndakabva ndadzika downstairs ndikati ndachitaura nadhokta. Dhokta ari kuti kana gumbo riri kurwadza rine ndogona kuita infection handei kuhospital. Saka by that time anga agara ari 1 anga audza mubhudhi wake kuti ndaramba kumuperekedza kuhospital. Saka the conversation ipapapo kuti ndikuramba kumuperekedza. Then ndakazomunyemberera ndobva tapinda mumota pataenda kuhospital. Hatina kumbotora an hour because kune vanhu vandaingoziyana navo ndakangobudisa zvimasenzi kuti tijambe line ndobva tatodzoka. Saka kuna bhudhi vake vaya manje haana kuzovaudza kuti tazoenda kuchipatara. Message iri uko ndeyekuti ndaramba kumuperekedza. Handiti alright. Zvapera izvozvo kuzoshaya kwaakaita manje. Those were some of the issues dzakuraiswa manje kuti akaramba kuperekedza munhu kuhospital akasiya takakwara. Saka aitoda kuti mwana wedu afe. Ndosona apangotaurwa zvinhu zvakawanda. Then tobva tazoti let me engage them kuti ndamshuwa ndakaenda kumba kwavo pakashaya blessing ndikanowiga ndakagara pamba pavo 2 weeks. Vanhu vese vanga vaenda even munin'ina wake hama dzake dzese ndakasara ndiri pamba patasara ndichinyaradzana naambuya wangu. Ndobva ndazouya kuno ndakati ambuya ona inyaya iri panapa zvinhu zvaitika izvi zvanyanya kuafekta emimi neni. Saka relationship yedu haifaniri kuti itadze kuenderera mberi nezvaitika. Ini ndichangokuitira zvichangokuitirai nemwana wenyu achi. What I'm thinking, ndichazouya ndinoda ndibonogadzirira nyaya dzevana vekuchikoro. Ndozoya tozotaura tozotsvaga date renyaradzo. Alright. Ndadzoka kunoku hana kugara mwedzi. Following month pandadzoka kuZimu. Ndasvika kuZimu ko pane date rakazorongwa iri renyaradzo. Ndikanzi no hapana nyaradzo iri kuitwa izvozvo. Tina sekuru vedu vakashayika kutanga ndowatinofanira kutanga kuitira nyaradzo. Ndikati aiwa uyu anga ari mudzimai wangu and imimi kuiga kwamakaita mudzimai wangu kumusha kwenu hatina kuwirirana. Makangondiudza kuti pane mameseji akataura blessing kuti akafanira kuigwa kupi kuno. But blessing ndakamuroora, I don't owe you anything. Anga ari mudzimai wangu. Saka zvinoreva here kuti inini kana mwana wangu akafa kana inini ndikafa ndofanira kuuya kuzoradzikwa kuno. Isusu tine musha wedu, tine imba yedu kwaRusape, tine plot redu kuna Highlands. Saka inini ndaida ndinowega mukadzi wangu kumba kwedu. And what's very painful is takawaka imba yedu naBlessing, she never slept there even a day. Saka apa zvaitika apa hatina, ndandakakumbira kuti tomuwigira kwaRusape mukaramba. Izvozvi muri kundinyi madheti renyaradzo. Inini hapana pandinopinda panyaya dzekumusha kwenyu kuna ana sekuru venyu kuti muda kutanga kuitira iwona nyaradzo. Saka handichanzwisisi. Ndobva wadaidzisa mwana wavo ndobva auya zvikanzi ndo nyaya iripo icharonga delegation nevanodini kutora mbatya. Bhodzi mbatya kuenda dzakaita dzimwe dzakaenda nehesi, dzimwe ndandichienda nadzo ini mota ndobva yashira munzira ndobva ndazodzoka nadzo hatisudzida tichazoya tichizotora. Ndobva ndagara August wakataurwa kuti uchaitwa nyaradzo akasvika hapana nyaradzo yakaitwa. Ndobva ndatuma vanhu kuti ko zviri kufamba sei tada kuti tiite nyaradzo. Yana sekuru vati havachaiti nyaradzo saka toita sei. Ndikati tichazokupa date. Alright. Vanhu vari kuuya vanotora mbatya vari kuuya rini. Ndikazi pane zvatirikumbororonga as a family tichazotumira vanhu. Okay fine. Ndagara ndaenda futi end of September. Ndikanzi imi muri mumhanyira nyaya yekuti nyaradzo nei. Ndikati aiwa kanditi taifanira kugara as mafamilies. Then imimi nini toita chivanhu chekuti tifambe tizouti chii chakaitika kuno mumwe wangu. Ini ndine vana
makids angu were affected. Pamwe zvakaitika una blessing zvinogona kuitika in 20 zvinogona kuitika kuwana. Saka I wanted to get clarity on that. Basi tiri vanhu vechechi hatidi fambi. Ndikati alright, ini muri vanhu vechechi, asi mudzimai wangu makamuiga nebakatwa nezviyo. And zvinhu izvozvo blessing aitozvitaura yachitaura as a joke. Vachiita maskits awo nevanhu ava, maskits ake patiktok chechechi. Akati asikana mukunzwa here, iwo George ndikazofa inini paunza wangu mukadzi mumba munomu, ndokupfukira ndokumukira chipfuko here, ndokubhagura asingaiti. Achitaura patiktok madhezi ekupedzisira. Anga achingotaura zvake titori mumba apedza kuita nhingiriro yake tiktok. Okay. Saka ameno kamwe kanyaya yake akambobuda ke mudzimai, pane mukadzi umwe akarova stepdaughter. She's my stepdaughter, my stepmothers anonesa chichichi. Saka she was referring to that kuti ukatora mukadzi ndafa uyo kutashingirira navanhu right. Nokupfukira ndifana kutoigwa nezvino nebakatwa. It was not something zvanga achitaura, munhu anga angori full of jokes. Saka vanhu manje vana vakuzonotaura kumba uku, papa ine mwana webhudhi yake aishanda panapa. She was the person akanoraise that issue, ndo zvakataura titi. Saka vanhu ava vakabva vakutora serious. Zvakuzonotaurwa manje, zvakazvinge zvakuchinjwa manje kuti she said this 3 days before she died. Zvanga zvisiko zvese zvaizva zvinhu zvaakataura kudhara, it was maybe a couple of months back, achingotaura as a joke. Saka inini I didn't want to fight against those things. And I was never informed kuti ndo zvava kuita. Ndakangoti maybe it's their culture. Azvona. Family yangu ikatonditi do whatever they want to do. Kana kuti vada kuiga mwana wako kumba kwavo, you don't have to fight them. Ivo ndo vanoziva zvavari kuita. Saka ivo ingosiya vadini vaite that process. Right, tasvika end of September yazvanzi mudhi wedu vaya vari kuoverseas vati timiri zvese zvenyaradzo, tozoitawo nyaradzo vadii vauya because vanga vasipopa kwaigbawe. Ndikati okay, it's fine. Ko nyaya nhumbi toita sei? Zikanzi tisazotumira vanhu. Right, but vaya vakabva kwavanga vari kuPoland kuya ndobva vauya kuSouth Africa. We stayed here for almost 3 weeks. Ndichingonzwa kuti vakauya. Then unfortunately takazosangana vari on one of my properties vanogara hanzvadzi yavo. Vatamurisana murisei nenhamo guys. Mazvona. Tapedza ivo papo. Ndinona kuti ndobva auya. Ndobva andishedza. Pano ndada kuti tionane ndiri kuno. Ndati okay, no problem. Ndaenda ndakanzi uyai muri 1. Ndakati hazvina problem. Ndobva ndaenda. Ndasvikako ivo vanga vari 3. Ndanga vari 3 nevamwe vanhu kuchechi. Ndasvika tsano. Nyaya iri panapa ndeyekuti isusu kuviga mwana wedu kwetakaita kumba kwedu zvinoreva kuti mwamakadhivorsa. Saka muri kubvumirana nazvo iri. Ndikati aiwazvo, divorce iri pairi. Divorce kune gupuro, then kune letter of divorce. Saka isusu takaita mamarriages esari 2 aya. Handina pendakapanana gupuro nemudzimai wangu, and hatina petakazoenda kunogurisa muchato. Mudzimai wangu akabviswa ringi neni padeathbed yake, ndendakabvisa ringi. Saka muri kureva here kuti mimi takaramba navanhu mautirambanisa. Ndikati kana musi kubvuma izvozvo, which means hapana kwatiri kuenda, because ndo patinofanira kutangira. Ndikati kana imimi muchitaura zvamuri kutaura izvozvo, zviri kureva kuti chii? Ndikanzi aiwa, kana vanhu vachinge vadhivhosa zvinhu zvinoitwa sei? Ndikati handisi kuziva, kana ndiudzei imimi ndinozviziva. Does it means tofanira kuti sheshi zvinhu zviripo, zviri on the ground? Ndikati no, I can't argue with you. Let me also go and consult nema elders angu.
ndizwe kuti zviri kweri izvi kana kuti amen. Ndobva ati alright, it was on a Wednesday I think. Ngatisangane Friday. Ngati no problem. Ndobva washeedza bhudhi wavo nehanzvadzi yavo nema-elders kuchechi kwavo, ndobva wati tisangane futi kupi kuimba yavo yechechi. Ndobva ndaenda ndakazoendaona sekuru angu. Zvanzi no, isusu toda kutaura nemi as a family, muri mega. Hatisi kuda vamwana. Ndikati vadimi mutori nevamwana. Saka kana muchiti sekuru vangu havasi kudiwa, what does that mean? Sekuru ndiwe vachigodora ka, ndichigodora ka. Vachigodora ndasandataura na waingoziva kuti no, muzukuru ane problem iri. Alright, okay. Saka ndobva yatangwa nyaya. Zikazi imi makabvisira chii nhumbi dzemwana wedu pamba pemaigara naye mukadzisa Samuel. Ndikati Tsano, imi makati muri kuya kunotora nhumbi. We waited. Ndikazopedzisira ndaona kuti vana, ndine mwana ane 10 years. Zviri kumushungurudza. Rega ndinodzisa kumba kwangu futi, hakuti ndakadzisa musango. Ndine imwe imba yangu iri uku. Saka ndokwenda kangoisa nhumbi and ndokwenda ngogara tingori maweekends. Saka imi muri kutishika nambuti ndadzibvisire ino. And to make matters worse, ndokwenda itofanira kunochemera mudzimai wangu ikoko. Because that was his favorite home. Kempton Park, they Kempton Park. Kumpumalanga. Oh, Kumpumalanga, alright. I know, I knew kuti mama kapaimboenda kumpumalanga. Aimbotaura ndikuenda kumpumalanga straight. I know. Ndokwenda ngogara tingori most of the weekends kana maholiday, Christmas ndokwenda ngoenda. Mazvona. Zikazi vakazodzisira ikoko, ini Tsano, we are trying to get rid of hanzvadzi yedu ndikati aiwa. Ememe ndemuri ngoda kurebesa zvinhu. Ishu yekuti imi hamutori mbatya, musina mota nemba, handioni painopinda ino. Imi mutakati torai mbatya, then we sit down and talk. Inini kana dai nezvizvo ndaida kukupai, ndaingokupai without a fight. And you must remember I've got 2 kids. Vachiri vadiki vachiri kuenda kuchikoro. Ndobva tatadza kuwirirana. Ndobva ndazoudza mwana mudhara kumusha. Mwana mudhara akati iwe adii kunotaurana nasekuru. Ndibva ndaudza sekuru wangu wekwaMutasi. Sekuru ndobva kuti nyaya yada kuti tidini, titori vana sekuru chigodora. Tisangane toona kuti munhu anogona kunotibatsira ndiani. Saka ava sekuru vangu vekwaMutasi vakazoita problem yekuti vakanga vane muroora wavo akanga achirwarawo, saka ndokwavanga vaatenda. Saka vachigodora vakazoenda nemunin'ina wangu nehanzvadzi yangu, ndobva vaenda kumba kwavo. Ndobva vasvika, they spoke zvakanaka-naka, vakati mbatya takuya kunotora. Vasvika kuno kunyaya yachinja. Zvisoda zvinhu zvehanzvadzi yedu. Hanzvadzi yedu yaifamba nemota iyi neiyi, plus pane dzimba dzakadai. Saka isusu hatigoni kudini kuti titori nhumbi idzi pasina zvinhu. And all along, issue haida kuti vanhu vasatore mbatya yanga iri ngoti, saka mwana wedu aishandira mbatya izvozvo chete here. Saka inini zvaa zvichindinetsa because ndadi nezvinhu zvendaida kuti ndivape, but not nenzira iyoyo. Mazvo. Saka vakapedzisira vakutoita zvekuda kutorowana, vakati wakaromba iwewe, wakauraya hanzvadzi yedu neurombwa wako. Vamwe sekuru vangu vakati ko ivi unongogara muchitaura nyaya yekuti muzukuru wedu akaromba, taakuti ngatifambe, hamusi kuda kufamba. Saka that issue iyoyo kana ichikunetsa imini, iyi medical ndigikini certificate iri kuti natural death. And doctor akaexplaina, we can even go today toenda kuhosipitari munonzwa kuti munhu akafa nei. Saka issue yenye kuti munhu akaromba musikadi kufamba, siyanai nayo. Because muri kuaccuse munhu zvamusi kuziva. Dama muziva kuti munhu akaromba zveshuwa, maitoti iwe mukwasha toda kuti timbofamba. Kana maitoengage isusu vana sekuru vaitoti ngatifambe tizoti chakauraya mwana wedu chii. But because imi mune mahidden agendas, you keep saying the same thing yekuti hey vakadai musikadi kuzviprove. Let's prove this thing once and for all. Tipedze nyaya iyi. Main issue iri panapa ndeyekuti mbatya dzitorwe dzigoyiwe mbatya dzemunhu, mufa azorore.
kana mufi akaurawa ndiye achazoziva zvekuita nemunhu akamuuraya. Ndobva wapenga, ndobva wati no, wakabva wabuda panze vese. Vanasekuru ndobva vatera vati onai, saka isusu tingati tabva kumusha uku kuuya kunogadzira nyaya kuno, mwakubuda futi nyaya yacho isina kupera, zvinoita here? Gazano, this is what you've decided. Uyu Jordan anofanira kubuda mumba, osiya vana vedu ogara nehanzvadzi dzedu panapa. Ndiye anogara somewhere. Now they're talking about the big house amaigara yekujobeke. Ndakati manje izvizvo hamuzvioni izvizvo. I'm not going anywhere and I'm not leaving my kids. Vana vangu ndogara nawo. Saka kana zvakadaro kana musikadi kutora nhumbi dzacho ngazvigare zvakadaro. I don't have any problems with ndigare nhumbi dzemudzimai wangu even for the rest of my life. Ndogara nazo kana vasikadzidi ngavanegedzi. Ndikati imi vanasekuru mungabvuma zvinhu zvakadaro, makambozvinzwepo zvinhu zvakadaro. Ndobva wapenga, ndobva wabuda, ndobva waenda. Saka we decided to engage chief. Ndobva taenda kwachief Ngezi. Taenda kwachief Ngezi, chief wakasvikawo wakapawo first hearing. Handina vandakapiwa chance kuti ndi-explain kuti chii chiri kuitika, zviri kufamba sei. It was zvinhu zvinenge zvadiscusswa before, because vakazongoenda kunotaura zvavakataura, vakapasa majudgment avo, ndikaripiswa fine. Ndibva ndaita appeal. Paappeal yangu inini ndopendakanatsa kuexplaina zvinhu zvanga zvichiitika on the ground, but still ndakangoripa mombe uape mari yetransport chichichi, of which I did all of that. Vanga vakanzi musi wa5 December ndopaifanira kuya kunotorwa mbatya, but unfortunately my mother died a week before on a Saturday. Mai vangu vashaika, nani sisi vangu vanga vachirwara. Saka sisi vangu vakatanga kuita mahiccups semunhu akupererwa nemweya. Habe nokuti mama wakarohwa neheart attack ndobva washaya. And vanhu vanga vari kumba manje vakatadza kunobvisa sisi vari kurwara vaya pamba kuti vaise somewhere vasazive kuti ndo zvaitika. Zvadaro manje. Halo. Takateerera. Zvadaro sisi wangu wakabva washaika the following week. So we now had to inform the chief, no, chief knows I think I can know. And I forgot to say something. Muna April, ndakaluza eyesight yangu, ndakutona zvinhu zviri padhuze. Saka zvakabva zvaenda kunoitwa nyaya manje kuti takakudzayo takaromba. Ndozvanaita kutaura kuti with everything that is happening, that happened now, kunonzi kuti muri kuona banga riya munhu akutozvirwira. So I didn't have any issues with that. Kufaka kwaita family members vangu hapana kana munhu akambotibatawo maoko, ndiwo vakabva vangodecide kuti musi wa3 wakugowa mbatya dzakasara dzadziya, ndobva waita saizvozvo. Saka vanasekuru ndakazwa vati no, nyaya iri panapa manje ndozvaitika, saka toita sei? Vakati no, let's go back kunani, kuna mambo. Vadzoka uko zvikanzi no, vanhu havandofanira kuti vave vadini vaite chivanhu, vanhu chedu vatore mbatya. Ini ndikati nyaya inonetsa panapa ndeyekuti hamusi kuona here kuti hapasina ukama, because ini ndakashaikirwa, vanhu havana kutibata maoko. And these people are very happy nenyaya yeeyesight yangu kuti ndo zvaitika kwandiri. Saka kana vaakuti vakuuya kuzotora mbatya, zvinhu zvakufambiswa sei? How are we going to face each other? Is it okay kuti sisi titore mbatya toenda nadzo kwamambo, mambo washedza kutora mbatya dzavo? Saka that was the issue that they were still deliberating on. Kuti toita sei? Ndo mamiriro akaita nyaya iri panapa. Saka kwachief zvakangovharana just like that. Noti pakambobuda narrative yekuti matora hembe mukaisa mugaraji.
if I'm not mistaken. Hakuna zvese zvomugaraji zvanga zvitaura zvazvo. Zvakaitika ndezvekuti pakauya nhumbi idzi takadzisa muspero ndobva tazodzibvisa vatadzisa murumu riri downstairs. Saka ndopendakazodzibvisa futi vandadziendesa uko. Noti kuti pane zvanga zvisinetsa kana kuti chii chaichitika ndaichingoitira vana ndoenda nchingoitira. Ndikozanzi dziri kwacho ka it's not like ndakaisa kustorage ndakaisa mumba mwangu futi. Maona. Saka vanhu vangangotsvaga nyaya dzekuti and I'm not good at talking. Saka zvakafanana nepamambo paya vaitaura zvavaitaura, but some of the issues you can see that vanhu vada kutry create nyaya to make me a bad person, of which okay I'm not a good person, but zvavanga kutaura zvacho hazvisizvo manje zvanga zvichiitika zvacho. Zvakuita as if idini ndakato disregarda everything zvandaichita naBlessing didini. Vanhu vanga close nesu ndovaiziva kuti tinodanana sei nerelationship yedu yanga yakamira sei. Saka vanhu zvanga zviripo despite everything kuti zvazodai vaifanira kubudisa mbatya musha, then vanhu vogara pasi as families potaurwa zviri kudiwa nezvinofanira kuitwa. Kana vachida kufamba kufambwa. Saka zvese izvi zvakabva zvacrashwa, vanhu vakabva vangozviitira zvavo. And isusu tichikonfirma namambo, mambo was never informed kuti vanhu vagowa nhumbi. Saka zvakatotishambisawo kuti what is happening. Man. So panyaya yehembe idzi panoshayika mukadzi, hembe hadzibati nehama dzake here? Hembe hapana pandakambozibata hembe idzi. Hembe kutanga padzaka kushaya kwakaita Blessing, ndakafunga nasekuru wake nana tete wacho. Vakati vana vatoriko kudhara, kune munin'ina wacho. Munin'ina wacho nemwana wabhuti wacho, musikana aitishandira panapa, nemwana wangu nasabvira wake 1 ndovakasunga mbatya. Ini mbatya izvozvo kutosungwa kwezvakaitwa, inini I was busy ndichitofamba ndichiita nyaya dzemapepa. Handina pendakambobata mbatya dzaBlessing. Pakuzodzisa kune imwe imba kana pamamshitero ndakanisa kune imwe imba? Kune imwe imba ndaitotakura nehanzvadzi yacho iyoyo nemunin'ina wake iyeye nemwana wabhuti wacho nekamusikana kangu. Ndo vanhu vaitobata mbatya. Handina kana vandei ndakadzibata. Kana izvozvo mukavafonera vasikana vandiri kutaura vari 3 ndo vanhu vaibata mbatya. Handina kana musi ndakadzibata. But izvo zvinogoreveko guys? What's the myth behind, like murume wangu akangobata hembe dzangu kana ndafa? Why? What happens if akabata? Why? That's the other problem yekuti pambatya izvozvo ini ndaitofanira kunga ndiripo, because hapana munhu anoziva zvinhu zvemudzimai wangu. Ini ndinozviziva ini. Kana dai ari munin'ina wake kana mwana wake, hapana anoziva nhumbi dzemudzimai wangu. And isusu naBlessing taipfekerana. Matisheti, matracksuit taingopfekerana. Dzimwe nguva taingoti tichitenga mbatya dzedu, totenga mbatya dzedu. Ndiye aitotenga. Aitenga mbatya dzakafanana. Saka zvekuzoti ndakazosunga mbatya ndakadai. You will find out there's a lot of my clothes pambatya dzake idzodzo. Muno mwacho matisheti andiri kutopfeka pamwe ndake mazvona. Saka chete zvekuda kutsvaga nyaya yekuti zvakadai. And alright, that issue vakati ndakabata mbatya, but vanhu vacho vakabata mbatya vacho varipo vanobvuma ndikaripiswa ka. Saka what's the next stage? Handivaifanira kutora mbatya because ndatoripa kudhara kaini. Ndakaripiswa zvinhu zvandisina kuita, handina kumbobata mbatya dzaBlessing. But I just let bygones be bygones. Zvangoitika ndizvo zvungadi. Sati uda kuti mushe azorore. Handiti. Right. Okay. So pane imwe futi ichi yakabuda ipo paya kuchinzanzi Blessing akanga isa some properties in the brother's name. I don't know. There's no issue like that. Vanhu vanonga vangotsvaga zvavo nyaya. Hapana nyaya yakadaro. All right. Saka iye aishanda kupi Blessing? Blessing anga asikashandi.
Saka aishanda angasikani mo maisha imi ndimaishanda kuti muite maproperties esaya ndimi maishanda mchikumu. I think maishanda ku Transnet ishi anu Transnet zangoita vana ningirikeni vana Blessing ndezvokuti handiti atavhura muzinda pamuzinda ndiyena ndakangopa nhingi yekuti arani then kungaino masocieties ake anga achiitawo zvevakadzi zvinongoitwawo nevanhu vechikadzi vanga pasina established business rekuti ari kudai. But all in all, we were working as a couple, we were a team. Despite ndina achishanda, iyanga achitoplay a role yake semudzimai. But after tashaika Blessing and dadzi yangu, to be honest, mapana mama mchinetsana, apana boitere a third part like a girlfriend or stuff like that, with makambonetsana and things like that. Kuti like mamchinetsana sokuti probably pakumuza pakunetsana apa munhu anenge achiudza hama dzake kuti murume hana vachakumba kune munhu azodai amuna here kumbotsana issues zvakafanira wai. We never had such issues. Issues that titori now, to be honest with you, my issues that now angari mwana wa Blessing because that guy he just changed. Akatanga kuba akadi akandishedzera matsotsi. I think I nearly lost my life twice. Kamana kukaya saka we tried to sit down as a family, but ivo vacho manje vaitomutya Blessing, vaitotadza kugara naye mupfana uya kana iye big brother yacho akatotadza kugara naye because mupfana uya anga atochinja achinzwa nenyika. Saka Blessing, she couldn't caution mwana kana achinge atadza because taiti kana mwana atadza tikada kugara naye pasi pana iye aibva adi aitsanga. We could behave maybe 3-4 days tisikataudzana. Imwe issue yakaitika ndeyekuti ndakauya kumusha, ndichibva kumusha inini, it was not my first time kuti ndishaya mbatya dzangu mumba because mukomana yangoti 2 minutes dzinongosiyiwa bedroom door rakavhurika, kana iri mari kana dziri mbatya dzaanoda aitora. Saka ndandine rimwe shoti rangu reGucci nekepi yeGucci, ndangoti ndichitobva kumusha ameno chicha kambodo nditashi kupisa, let me put on this short hamuna mba. Ndanga abva kuposta paFacebook akaipfeka shoti iyoyo. Ndiye panabvunza sisa waishanda ndikati shoti rangu riri kupi, jini rangu redhizi handisi kuroona futi. Ndikazi ndichatsvaga pamwe zviri kuwashe. Ndikati ndinoenda kuwashe sei because hanambodini hanambozvipfeka mazvona. Ndobva Blessing anga akagara ari busy pafoni, but she was listening because iye akazara achiti you are very funny because waona mwana, because mwana tasikachagari naye anga akulojerwa flat kutown because waona mwana ari panapa, saka waona kutoreza maissues. Ndikati ko ndikatadza kubvunza mbatya dzangu ko idzo mbatya dzinorasika sei mumba but kurwiziri kuti mbatya dzairira nemvura. Ndobva yaita a big issue, ndobva atumira futi mudhi wake waya message kuti mukomana waya akauya dzikunetsana, atanga futi nyaya yemwana iyeye akunyepota akabirwa mbatya dzake anenge akatowigamba. And that thing I discovered those messages, ndazotumirwa mamessage ese anga ani phone. But ndofa kundinetsa hanzvadzi yangu ipapo, if you were such such good books, why would Blessing send such messages kuna budi vake kuti munhu yauya akunetsana nemwana wangu azodai, imi muri in good books? Right, that thing it was going to ruin our relationship because like I said, anga asikagoni kudzora mwana kana pakashedzwa munhu kuti atry kugadzisa nyaya iyi, you could never win. Saka zvaigara zvichikoza matensions mumba, and iye mwana aita seanoziva kuti ndikadai vanhu vanonetsana. Saka aitoita zvinhu izvozvo because paine issue futi, paine mwana wamaini nhashu nemurume wake. Ndakado ndichibva kuona ndichienda kune imwe property yedu,
pandasvika pane munhu pagate ndikati ko tokubatsirai nezikazi handai unokolekta matv unokolekta matv akafaira logakazi hapane mufanira anotengesera matv ndichibva ndamufonera ndikati iwe zvina achitaura zviya zvoti vakomana kutengesa matv talk to this guy saka akangoti pakanzwa nyaya yabva atotanga kutukirira mukomana uya ndobva ati ini ndatodriver all the way from Clinton Park saka ndinoda mari yangu yechipetrol ndakamupa nhau yakavhatisa ndikati apedzerana nemunhu wangu shamwari vatengesa matv panapa next time handisvoda kuona panapa ndobva ndadzoka kumba tobva tada kuireza nyaya yekuti shamwari ona zvendachichitaura zvaizvo saka mwana utomboita sei naye wakawenga mwana haumudi panapa saka unoda kunditi sei ndimuuraye here chichichichi saka we having tensions nenyaya yemwana every now and then paingoitika tuma incidents kwakadaro itotwo then tonetsana like any family munogarawo muine maissues emunanga muinawo but iyi nyaya ndo yainyanya kutinetsa steriki papa yemwana anga ane makore mangani mwana uyu pagore rapera ipapa? He was 2021. Saka right now presently where is he? Akadzoka kumusha. Wakadzokera kumusha nekufamily. Yeah. So in other words what you say is part of the clothes dzakagoviwa. But dzamini nadzo imimi ndo dzisina kugoviwa. Yes. Padzakanga chini pane pakabonzi pafa kombi chimchinda kumusha here something like that Botswana and stuff like dzikazosara Botswana dzakazodzoka kuJoburg. Hembe idzo dzidzaive nayo. That was the time he funeral. Okay. Mota yakafira muBotswana. Dzaive nayo. To go back. Ndina achidraiva mota. Saka pamakadzoka dzakabatwa nahembe dzacho zvadzinonzi hadzibatwi. Asi takadzoka nadzo ndikashedza ava vana maininaro. Hana kutovashedza vanga vatori pamba panapa because handipo vakangobva kufuneral vakauya futi vachigara pamba saka ivo ndo vakangoburisa mbatya. Saka ivo hafanira kutodzibata munhu zvachose nochitoda navanhu kana vasipo dzotogogara padziri ipapo. Inini zvangu aina hangu dzangu ngaizimbate dzangu mubate zveya dzakada basa dzangu hembe ngabate zvake aiwa murume wangu nyatsodzizi peta upete uise uko hembe ndobva ndatomukira hembe. Ichinenge ingoripo ndeyekuti whenever vanhu kana vaine vokuda kutsvaga kuti vanokutsvaga pakadai you avoid things like that because already inini pakashayika mudzimai wangu panapa pakanga patobiwa matitle deeds edzimba mapepa emota of which I only saw that ndakutotsvaga pepa remota yangaida kuti ndibude nayo ndiuye naye ikoko kunhamo. Akabiwa pamariro kana kuti asati ashayika? Atoshayika. Vakatoba atoshayika atimidzi vakato yapfuma yenhaka. I don't know whose instruction was that. Saka makazomawana sei? Sisa, she was very honest musikana wabasa. Because pendakazipenda kungopenga zvangu ndakutoti I think it's better ndinvolve police. Ndopakafunga kubudisa mapepa yakati mapepa ndaona ari kumba kwangu. Ndakati mainini musadaro, we've been here together for a long time. Sei muchitumwa zvinhu zvakadai. Saka I didn't want to shame her kuti ndimufilise guilty. Ndakangotora pepa remota nepepa nemanhigirini matitle deeds vandandosiya mumba vandakiya bedroom yako. But ndichibva kumusha futi ndakawana bedroom yangu yegwezhenuro, of which it was someone else's instruction yekuti go and look for this and this and this. Zvichidaro futi pakanga pauya vakuru vanga vasipo mwana wangu akatanga kundipandukira musikana, akatanga kuba mapepa zangu nomu, laptop yangu yakanga yarashika isiri munomu. I don't even know what they were looking for. Mwana ni makore mangani? She was 17 that time, she's 18 now. Anga ndipo anga afidwa, anga pari zvanga audzwa. Saka right now the bad part yakaitika ndeyekuti vanhu ava pavanga vachituma mwana kuti aite zvinhu izvi zvinhu
pane roja rangu ranga rakagara ipapo richiteerera nyaya idzi, but because mukomana I was so good to him, akakwara achiita zvichizama-zama, anga ane almost 4 months asikabhadhari rent. Saka he just decided to call me kuti hey Glass, ndikuisa phone paloud-speaker, musatauri, munzwe zviri kuitika kuno. Mapapers enyu akakwana here kumba uku? That was the guy akandondialeta because I just left my things zvingori zvakangoita mubedroom wangu. Ndikati pamba penyu pane munhu ane maspekis mubedroom enyu ari kutora mapapers enyu achishuta achitumira kuno. Saka zvimwe zvinhu zvatisikadi kuti tinge tichitaura kana tinetsane nazvo. We just kept it in house. Mazvona. But zvinhu zvanga zvichitoitika. But anyway, kana spouse ikafa pane survival spouse inosara senge apa masisi ndokusara nevana vangu, inosara nevana, inosara nemaproperties. Ndo zvandoziva weni. Toga tichitaura everyday kuti hama dzedu kana tinge tafa, please stop fighting zingikiri. Kana chandinenge chiza kuti ndinenge pane zviri kuitika, ndinosiya ndakatonyora uyu musana ndinotodzizafa, munoriona uyu rakanyora kuti so chakati wiri rangu rinenge riripo. But now takaita hama dzekuti panenge pafiwa hama azichi ndiani Harriet nai munomuziva Harriet Harriet adzakaita sei kwanza pane nokuti chikweni pane wodi Harriet kubuda something pane kuti bvunzai kuti Harriet kudi guys handisi kunzwisisa muri kuti Harriet chikweni Hamon. So andizoziva kuti chokwadi chiripo ndechekuti mukadzi murume anosara nezvinhu kana kuti mukadzi asara nezvinhu antimaona kuitira pane vana kapa, because right now kana una zvinhu zvacho ka zvinoruina relationship yemafamilies akawanda. Because right now I think side kwavo vatova ma-issues nemamwe ma-family members, because vari kufeel as if those family members are trying to support me, of which those people vanga vachida kuti zvinhu zvingosheyiwa zvipere, then pane vana kapa ende vana choda kuenda nona mbuya vavo vochoda kudii. Muri kuona izvi zvafana manje December uno vana mapassport avo akaexpire, saka they were supposed to go kunobata maoko first vozoenda zvavo kuholiday. Andambuya vavo akashayika, but it became a big issue because I'm coming from 2 funerals, handina mari. Vari kuti ndikuramidza vana kuti vasauye, of which that was not the case. Ndanga ndisina mari. Zvikanzi aiwa haungashayi mari unayo. Ndikati aiwa, let's make things simple. Imi muchikwirai muuye kuno kwangu. Ndikati handigoni kuuya because makumbo angu ari kurwadza. Ndikati okay, ini handigoni kuti ndinogadzirisa mapassport evana because I've got a poor eyesight. Saka let me try to raise money ndikubhukire flight muuye kuno. Ndikati mari yekubhuka flight chene unogadzira vana matiketi kuti vauye kuno. Not knowing kuti zviurwa kuti vana vauye ka. Ibe muri kuti maya blessing vakashaya mai mukadzi vaya. Aiwa vana kushaya. Okay. Mama wangu atido vakashaya. Okay, alright. Saka vana ndirikinika vana vaifana kutanga kunobata maoko kwedu ndikuzoenda zvavo kupi kunoona ambuya vavo. Saka zvakaita as if ndikuramidza vana kuti hamuendeko, of which inini handisitorinawo mari, ndatobva kunhamo. Saka yakaita issue yekuti kuda kutipa mari yendege sei iwewe uchidzi hauna mari. Ndikati ndege haidhuri, ndege is 2000 something. Vana ava kuti ndiende navo uku handigoni kuendako nenyaya eyesight yangu. Plus kuti vazobva kumapassport vachatora time mapassport abude, then chada kuvakwidza bhazi or vakwire flight, ndivatengera chikafu, ndivatengera mbatya, uya ugara ikoko. I don't have that money now because ndikubva kunhamo, and kune issue yekuti vanhu vanofanira kuuya kunotora mbatya, and I'm the person who is supposed to transport those clothes back.
saka at the moment I can't raise mari kuti vana vauye ikoko because ari kurambidza vana kuuya kuno saka pakaipa right guys. Nyaya yakafanana neiyi guys, how best can we handle it? Yeah, because sure nyaya yarebesa, and inini to think I feel so bad, you know, to think with Blessing was just a happy soul. Munoza taitamba naye pano padiaries, you guys, you know, taitamba naye pano padiaries, tuta ku TikTok uko, you know, aita zvinhu zvake kumafunction pamuzinda ichivhura tisakaivhurisa isusu tipo paya pamuzinda paya, tikaendapo paya tikatotambapo pamuzinda tikaita chihaiti chedu tiripo tikatofara patakazoona mwana iyeye hanimona. So to think she was a happy soul, but now ari kushungurudzika asina kurara in peace because kune hembe dzake dziri kutenderera. It's so, I don't know, it's so disturbing guys. Never did I ever thought kuti one day ndichagarira Blessing pasi tichitaura nyaya Blessing because she was kutoziva kuMpumalanga. Remember the other day pakayana baba Harare so ku Pretoria akatonifonera chiti uri kuuya kunoku ndikati ndiri muJoburg tikati ndakuona iuyai tikasangana ikoko aine mafriends ake akatoti ndiri kubva kuMpumalanga, you know, akati madezi ana ndiri kugara kuMpumalanga ndokwatiri. That's when I know kuti okay kuMpumalanga chi panenge pane something or whatever, you know, taitotaura a lot. But now all this because munhu ashaika kupa body viewing chichi chakaitika pa body viewing. Body viewing Blessing angakati, I don't know what was happening with Blessing, because Blessing, if you talk to most of church members vanhu vanga vari close naye, she was hapana paaigara asikatauri zvekuti ndikazofa ndoda kuzodai ndikafa saka usatorora umwe mukadzi aizvifila. No, she was feeling it. Aizvifila. But she was saying it like jokes, but a lot of people vaida kuzvidistance pane nyaya dzakadaro akunotanga nyaya dzake dzezvezvo. She could say it jokingly, but at the end ndo zvakazongoitika, because I thought at times aimbobuda achimboita maskits achichema, I wish I could follow my father. Both nababa vacho they were very close. Saka the moment yakafa mudharaka, she was not okay, and she felt let down by almost nearly all the family members, because I feel as if even we vakamuleta down. Takagara namudhara wacho kuno for almost 3 months achirwara, but hapana munhu aimbomubatsirawo. Blessing taigara usiku hwese mudhara achirwadziwa, murin'ina wacho ari 1 house away. Aiti abva kubasa aipfuura pamba oenda kumba kwake osvika otozviitira zvaari kutoita, haatomboui kunoona kuti mudhara ari sei. Semuna bhodhi wacho waingoitawo zvavo, waizouya maybe after 2 weeks. Saka kuperedza mudhara kuhospital tisaimuperekedza, kugeza mudhara achirwara tisiri tu taigeza mudhara wacho. Ndikazopedzisira ndaengeja shamwari yangu, shamwari wevabatsire mudhara. Saka anga achida kuti mudhara wake apone, but unfortunately it happened vakabva vashayiwa kuZimbabwe. Saka kushaya kwaita mudhara wake zvakamaafecta sereki nekacloseness kavanga vainako. So ndichomuti onai kamai hatisiyanai nezvokufunga zvakawanda, inzira yedu tese. Ini mukaramba muchishungurudza nenyaya yamudharaka, the next thing iwo ndo uchazorwara, and you must look after yourself. Because the times waitoti uchitobva kubasa undosvika aitochema akabata album kana mufoni mwake, anga akatoita mwemo manenge upishwara anga akaita baba acho, aingogara achingowasha achidi. Saka that death also it contributed to a health as well. But pacho pakavigwa chii chakaitika pabody viewing? Body viewing Blessing anga akati haadi kuitwa body viewing. Aizvo aitozvitaura vanhu kuchechi, kana inini aizvitaura as a joke, but zvinhu zvezanzi achiti bana tinofunga kuti ndikafa inini vanhu vazoita bona munga vachoseka kuti icho chatofa chichi handitodi kuitwa body viewing. Ndo zvaanga achingotaura. Some of the things they came to be effective nekufa kwake, but iye achizvitaura achizviita aizviita semajokes. Munhu aida zvokungofara zvamukutaura izvi, munhu aida zvokungoseka. She was a jovial person. I know. Paanenge ari, you could feel the energy.
mazvona. Saka zvimwe zvacho aita achizvitaura so vamwe vanhu vakatanga kuzvitora serious, vakatanga kuzvitora into reality, everything they took it into reality zvataitaura like ndotaura panapa nevanhu everyday guys kana tikazodai hada pandinonzi ndafa vanhu tsoka but simeni vaiti zvakati vanhu vototaka kutoudza hama dzangu dzitomanya nazvo. And I really understand you guys zvakadaro zvinoitika guys, and zvinoitika zvechokwadi. Pane imwe nhingirini akatoita patiktok achichema anhu akati blessing chii mazvona, and ini ndakazonga ndakutosurprise kana ndichibvunzwa nemafriends angu ako blessing chii mamuita sei, ndikati handisina zvotomboziyai. Ndizosvika panapo ndatotofara ndikati akoyo watumire nhingirini wangu wachichema chiti kazi vanhu havazivi kuacta here, I was just doing it for fun mazvona. Saka zvimwe zvinhu zvainge munhu aifara, she lived a life fully. Haasi munhu wekuti our life yakakararama, she lived a life fully. Chondo chokwadi. Usinaiti tikanisana panapa, even ini ndamutadzira, you can spend 2-3 days tisikataudzani, she will always come back to me ota saka iwo zvawakaita wafunga zviri right here, ndikuregerera hangu, but zvawaita hazisi right, haugoni kuti sorry iwowe, zvichazoiti sorry riini mazvona. Saka ipopo iwo ndofila guilt, munhu zveshuwa ndinamutadzira. There was this other day ndakabuda pamba panapa, ndakanosangana nemafriends angu kulocation, ndakabva ndisina kuti ndakanadya breakfast chete, vandabuda vandasvika vakomana vatondifonera kuti Jojo yakuno vandasvika pavanga vakomana but takuchengetera Hennessy yako ibhodhoro rako riri apa. Ndakati guys, let me just take a glass, handisati ndadya maona. Ndobva ndamwa glasi riyaya, vandatotora bhodhoro riya vandarisambuti. Ndichibva ipo ndindaudzokaumba, mafriends angu vaandifonera, madhara andaimbotamba nawo vanzi shamwari yatoda kuona chichichi, pane munhu wendaida kuasanganisa naye. Ndichisvika ikoko wanga wanditengera futi 2 mabhodhoro Hennessy 1-1. So ndakamwa musi iwowo kusvika dzakuma10, ndikati guys let me go. Ini mutemo wangu ndaisikachayi 7 sandasvika pamba. But iye she got worried, dzakuma10 mafoni angu SR2 ari off. Ndobva ndabva pakaona akati iwe wadhakwa, wadi kuti tikuperekedze kana titsvage munhu anokuperekedza. Ndikati ndiribo. Zvikanzi rivhesa mota tione. Ndobva ndarivhesa mota zviri bho. Ndapinda murodi, vandarowa mota. Along the road vandasangana nemapurisa. Mapurisa amenoti akaonawo sei ndakadhakwa, vamwe idrive yangu. Zanzi shamwari wakadhakwa uri kuende ndikuenda kuParkfontein police station. Zikazi handi tikuescort. Ndibva ndarowa mota. Ndasvika police station pandiyazivi ndikuende bva ndapfuurira. Ndakazoona ikona mota dzanditeera 3. Bandamira. Zikazi iwe watienda police station kuende. Ndikati pane zvendaida kutenga, vakazi mashopusi acho ari kupi? Pinda mukatu. Saka ndakabva ndachaya U10 vandapinda police station. Vandapaka mota. Vandaloka madoors avo, ndavhara mawindo, vandadziva mota, vandadhoza siti, vandarara. Ava vanga vaine plani dzekuti vada kunditora vada kundivharira. Ndobva wanoka pawindo. Umwe wacho bva ati muziye here kuti George musiyai akadaro, tozomuona makuseni. Ndaita sendiri kuzvinzwira kure. Ndobva ndatorara papolice station. Ndakazoti kuma 3 AM vandati papa, ndikati hey where am I? Ndikati mai we, ndosvika ndichiti unoona mafoni ese ari off. Ndobva ndarowa mota, ndakatobuda ndita zvekutiza ndichiti pamwe wachanditeera futi. Ndasvika pagedhi ndapresa intercom, ndobva anga asina kurara, anga akatondimirira. Ndobva ndavhura gedhi vandapinda. Handisi kugona kana kumira. Zvikazi ubvepi this time? Saka ndoti chii? Ndikati sorry, ndakati ndadai nauno mwadoro kazawa. Iwe wadukura iwe. Unobva kupi? Iyo girlfriend ndingabva yakupengesa kudai kuti usvike this time. Ndikati aiwa, ndakadhakwa. Akatora madays akatsamwa nenyaya iyi. Akazoti tautopinda muweekend. Zvikazi uda kuenda futi kwawanga uri. Ndikati shamwari, handina wandoda kuenda ini. Musi yafodera ana Jabu endandi, na vanokutaura vanhu vese kwendandi. Saka takatomboita kaishu kayake, asi iye ndiye akazotozviita the bigger person, akatouya futi
aunotanga kunditaudza futi but all anonga ngasikadi kunditaudza saka that was a character yekuti mainetsana panapa even netimu rake rekumba kwake chairo chairo I was the one aizotoita atauri nawo because they always disappointed but zvava zvisiri zvinhu zvekuti maissues zvekuti iye aitoti handiri kutaura nawo inini on the other hand nendichitaura navo vanhu aya iwo zoti iwo nezvenewo unotaura nevanhu vandisikatauri nawo sei ndingi yakandidai nokuti I must just make peace with them ozotovatanga futi vanhu iwawo totaudzana naye haasi munhu aibata magrudge zvimwe zvezve saka Bonivinga inatozoitwa zveshoka domo yakaitwa vakazoita yakaitwa Bonivinga yakaitwa but vambotanga varamba vachitekwa kanzi akatisaita Bonivinga ya pakamboita tuma issues but ngoti manje zvinhu zvacho zvimwe zvaitirwa mumakona vanhu vaitaura uko zvodai but Bonivinga yakaitwa navo vakaita Bonivinga okay imi makachaiona harindo zvitaitaura kuti vanhu vaizotora zvimwe zvinhu zviyezvi pozoita munhu anoti akati zvakadai unotoona neni ndakazvinzwawo then yakumbodiscusswa futi nyaya iyi mavanhu yakaitwa Bonivinga and kuhila kwenyu kunotonetsa because you are supposed to have started the healing process but because of izvi zvese zviri kuitika munotogara muchichetofunga saka zvichadini you start thinking again but blessing dei pakusimashoko aya but dei blessing kuhila kwacho kuchatonetsa kuchanetsa chaiko chaiko I don't even think I will recover from this because it has affected me. I think I now have high blood. I'm always stressing, especially when I see my two kids. I'm big. At times I don't go achema and kufunga mama, and you don't know how to console him, what to say to him. Then because the my issues with my families are asking because it was going to be easy my families anga chiwirirana mwana achimboendawo uko vana chimbodai muchitaudzana vambuya chimboya maifila maitofila kana dei anga asina kana ari vaning'ina maigona kutokumbira mwe mukadzi mwana chai muning'ina wake mukaita mukadzi yenyu mukakontinya nelife kana maizoda yenyu so it's almost 2 years down but hapana nyaradzo yakaitwa saka you end up not knowing chii chaizvo zvimboitika saka chechi yavanopinda ichichiridzi nditozima chechi acho ndazima chechi acho asi blessing aipinda kuinzi AFM ikwesei ndanga achatenda saka budhi vacho vaizvi vanozviti ndipasta vaishuwa upasta hwacho huri papi kana mweya wanhadza vechingotenderera vasingadi kumuviga because mweya wake uri all over chero kunzi aonekwa mangwana kunana kadoma kana kuti kupi hazvishamisi because his spirit is not settled ari kungotenderera muhembe dzake dzaangobatwa unless it seems as if blessing aitori nekamwe kasaidhana kekuti aingotaura zvinhu zvaanoda kuti achingotaura zvatinotaura the power of a tongue hani munoona simba riri mumuromo iri but those issues zvinhu zvaaitaura hake kana aitaura zviri good or bad but that was not what was supposed to punish her because I feel they are tormenting her. Yes, they are. They are tormenting a spirit. Because kana mubhaibheri munoti let the virgins be mine. Kana blessing aine munhu akamutadzira Mwari ndiye anoziva kuti zviri kufamba zvisafamba sei. And kana vanhu vaine maserious African issues they must consult regardless yekuti unoenda kupi kana uri munhu wechechi unoenda kumasowe unoenda kumapastor then you get a ningirikeni closure handiti zvekuzoti vanhu vanoti nhingi akadai akarumba akauraya mwana wedu akadai but you don't want to go to those places saka pamunhu ari kunyanya kuomesa zvinhu pafamily iyi ndiani tag team wese zvavo hapana unoti ari nani because kana
munin'ina wacho taitogara naye kunoku akatenga kutaura nyaya dzakawanda akati Blessing akafira mumba they bought a very cheap coffin. Ini coffin raBlessing handisi ndakasarudza coffin ndakasarudzwa nemwana nebest friend yake naiye musikana iye akutaura kuti pakatengwa coffin rakachipa. Saka those were some of the issues dzinonga dzaangotaura zvaiva zvekuda kutsvaga nyaya yekunditsvagira mhosva mazvona. Saka handina kumboita maissues nazvo, ndakangoti it is what it is, but zvatiri kuda isusu tiri kuda kuti tizorodze mufi handiti. Ndizvozvo ndakambonzwa imwe nyaya yakaitwa kwaChief Bishu achiti imimi hamuzivi nhumbi dzemwana wenyu, kana mukapuwa paperback kuti ndo nhumbi dzemwana wenyu, ndo nhumbi dzacho mufi ndiye achazozvirwa ende muri kutosunga mufi kuti asazvirwire zvinhu zvake anogwa ega. Ndizvozvo nhumbi dzake hamusati maviga munhu. Blessing haasati awigwa, panozoparadzwa nhumbi dzake ndokuti mwaviga munhu. Mukatarisa nyaya yakabuda kwaChief Bishu, that story vanhu vakanga vachi question imwe iripo ndeyekuti vanhu vari kunyatsoda imimi like pamaproperties because obviously indyireti dziri kuda maproperties right, ekuti Blessing because anga mukadzi wako achizvara vana todawo something things like that. Vari kudei, vari kuda chii nechii? munoona zvimwe zvinhu zvayo zvinozoita zvazvo ndakuda kuzviita munhu akanaka kana kudii, but nyaya yangangori apa yakangobva ichingotaurwa kana panhamo zvangosikuda mota nenyemba. Imba ipi yacho? Ndo zvanga zvichitaura. Havana kutaura zvakuti imba ipi yacho, but ndo nyaya yanga iri kunetsa iyi kuti vari kuda. Handiri muri kuona judgment yachifira yakati nhumbi dzemukadzi munodziziva, saka they abandoned that judgment because hapana zvinhu zvavari kuda ipo. Nhumbi hadzisi kuinclude maproperties. Saka kana munhu akati hatisi kuda maproperties ake chichi, this is a clear revelation yekuti alright, makanzi naye munotora nhumbi mwagowa dziriko sei? Makanzi naye munotora nhumbi dziri kumuparadze nhumbi dzese dziri pamwe chete, but because they didn't get what they wanted kwamambo vakabva vadecida kuzviitira zvinhu zvavo. Saka dzimba mune mangani hanzvadzi, mune dzingani? It's private and confidential. Ndanda kuti tionesane pamwe kuda maybe for the peace sake kuti apiwe nhumbi dzake muvape one imba yacho nemota yacho. That thing kana vachida imbaka, they don't have to fight me. Ini ndoro munhu ari reasonable. I have done a lot to those people. Zvakawandisa zvandakavaitira davanga vari vanhu vari reasonable, vakangosiya unondoita sei, but ivo kandimhanyira mberi. Apa ndakuitira hangu zvazvino zvazviri right now guys. Hembe idzi inini I think ndine problem hanzvadzi yekuti zvinhu zvese zvamunotaura izvi zvechiboy what not ka inini ndakazvimirira. I don't believe in all that crap. Anti munoda. So indinogara ndogara ndichitotaurawo zvangu in personally kuti you know what, chero kwa namai vangu pakanzi paitika chinoitika nhasi, please kana murume wangu aripo allow him to be. Hanti maona, allow him to be. Iyo anotozoziva kuti mukadzi wangu taishanda naye svika pakati rega ndivadaiwo ndivadai, but sinoti kuti vanofanirwa kuuya vachidini. Ndinogara ndichitaura ende zvinhu zvakawanda zvokuti munozodini please. Munhu inini bhaibheri randinoverenga rinoti munhu afa atoenda. Inyama iyi ndo munhu, tinonzi munhu ispirit handiti. Nyama iyi kafa inovigwa. Nyama kana ichinge yavigwa, spirit iri mukati ine kwainoenda. Bhaibheri randinoverenga ndo zvarinondiudza. Handimaona richinda ari kuadhesi richimirira day rejudgment, handiti mashona. So handizozivi zvandohwa kuti kwai vanhu vaonekwa vachitenderera masititi iwo mweya wacho handihozivi, handimashona. But personally hangu ini guys, I don't think I would want all this drama zvezvikuitika. Decision yatinozonyanya kuipembedza nekuita seika kutaura chokwadi ine pakawanda painotsikirira, handimashona. Tiri kuzviziva zviko kuti shona ndedzimba ndedzevana, but right now look at what is happening. Maziso avo kutoona kudai so it could be BP iyoyo. Anogona tiva kuti ndakabatwa BP ndakadini anogona kuva katoaffectwa neBP maziso avo iwayo, antimaona. Saka ndo zvinenge zvakunetsa izvozvo izvo. Zvingorapa ndezvekuti munoona kana imi pamuripo pavo kana muchishanda mukushandira vana venyu,
handiti munhu wese anenge achishanda kushandira vana vake. At the moment izvizvi I could say I'm disabled. Vana vangu ava, if they need anything, ivo vanozogona kubatsira vana vangu era. Yes. Saka inini ndinoziva danga rangu dzine mombe ngani, mombe dzanorimisa ngani, dzanokama ngani, dzandisina basa nazo ndeizi. Rega ndiendese kwapamunini vabatsirikano, rega ndiendese kwaambuya vaite sei. Saka imi mukada kupinda mudanga mwangu moti muruda ishi, hapana kuwirirana kwatinoita vanhu. Although mukada kuhwanda kuti zvakadai handizvo zvatiri kuda, tinoda kuti kana uchida kuita zvinhu zvechivanhu ka hauiti mashortcuts, hauiga munhu nezviyo nebakatwa. Chivanhu ichi hakuna bhaibheri rinoti munhu anoigwa nezviyo nebakatwa. Exactly. This is all the drama ndiri kutaura kuti ndonzi kwai ndafa, vanhu mosora muchibatisa chitunha changu chibhodhi sina zvazvainoziva akatomirira kuora, muchisana nemapanga imomo nezviyo for the why, for the what. Kana watotanga izvizvo ka haucharambi kuenda kun'anga kuti handifambi ndi munhu wechechi, ngokuti watozvibvumidza kaizvi chivanhu chitaita ichi. Saka ndopa zvinotangira ipo papo kuti pazvakatangira pekuti munhu aigwa nezviyo nebakatwa taita chivanhu. Saka we are no longer diverting from that kuti tauda kuzoisa chirungu chekuti no pane chichi. That's not it. Kana matotanga zvichivanhu chiitai zvichivanhu zvacho mubva mazvipedza. Then nyaya zvayanga yaenda chief ndiwo aifanira kupedza nyaya. Saka I don't know kuti zvakamirawo sei, kuti nyaya yacho yaisina kuzopera zvakanaka kwachief tichaita sei. Alright guys, tiudzewo tibatsireiwo nyaya iri kunetsa panapa ndeyehembe. Dei vasina hembe ava, dei vakatomuvha one life yavo. Mune hembe dzirimo dzemufi dziri kuumba yavo tokoti dzitori mumaoko mavo. Animaona pane hembe dzemufi dziri mumaoko mavo, ndo ishu iri kunetsa chete. Zvokuti hembe dzidei dzikabvaka vanokwanisa kutanga kutotsvaga healing process, and then voenda kumacounseling whatever vohila, handiona vogona kuchengeta vana vavo zvakanaka, handimaona. But nyaya yehembe guys, uchingoti ukati pote kune hembe dziriko, ukadai kune hembe dziriko, handimazviona. Saka voita sei nehembe, because imi ndimunokoshesa shonai, handimazviona, ndimunozvikoshesa zvinhu izvi. Ina hangu kwandiri tokoda namutunoera, but imini vanhu ndimunokoshesa tukai chivanhu hamero chivanhu chenyu. Ndogara ndichikudzai nyaya mazuva nhasi maita nyaya dzadzimai apano, munondogara ndichitaura nyaya chivanhu chenyu chamunokoshesa ichi, kuti zvinhu zvamunototanga izvi mangwana munozozvigona here. Zvinhu zvamunotanga izvi ingorara. Varungu havana chivanhu guys, vanorarama sei? Marungu vakafa hembe havana hembe dzavanopfeka here, dzinoendepi? Kuchari tuko kwatodzitora motenga inisina bhero, muchiteta kwateta nai kwakota mai botikuko, muchitenga nemalebhu imomo zvabva ndezvevarungu munhu akatofa. Hanimaona hamenoti culture yedu yakaita sei tinongoda kungotsikirira zvinhu zvese panofanira kutowana zvine maadvantage anenge atoripo. Hanimaona. Alright, City tadimira toni toda kubatsira panyaya yehembe dzanja dzavo poitwa sei. Ndizivi noti ndambobvunza kuti anooma musoro. I wanted kuti divagona kundiudza kuti pane munhu wakakomesa musoro, ndandiri kuwini kuti timboenda kunokumbirawo nekutaura naye munhu iyeye tichimuonesawo kuti tisu tishamwa dzablessing anyway takumbirawo ndiwe kuti alokola muri right. First time kumbopindawo penyu. What I heard, sorry handina kutarisa picture. What I heard nenyaya yatsano ava ndakaiteerera nyaya yavo nachigodora. Muri kunizwa? Saka mukadzi wavo ndiye akataura kune hanzvadzi yake kuti handina kufa mushe, kana mafa mundibatise. Anga achiziva kuti ndakunofa. Because akangwara negumbo mukadzi uyu haana kungowerekana angodonha anga kutofamba newheelchair. Ikanosvika kwana mambo wekunana chinhoyi uku, vamwe mambo so vanotonga nemunin'ina wavo. Saka vabva vazoenda vabva vaenda vakati handichaoni. Saka imimi kana zvekuti futi tinenge tashanda tiri teseka nemukadzi, imimi pamwe mukadzi wenyu pane zvaakafila, because mukadzi wenyu ndiye akakuudzai kuti akaudza hanzvadzi dzake kuti ndibatisei chakati. Atezvara venyu imimi mupreacher wekuchechi, he was honest pane zvaaitaura. Even achigodora at one point vakatonzi pamwe pane pamatikanganisei mbijana.
if I remember very well. Saka apa anatano venyu, of course vafirwa ona breadwinner, but the breadwinner ndiye akataura kuti ndibatisei. Saka achiyora ikida mubvunzo wangu woti kana akati mira yanzvanzi kana akati ndibatisei zvinhu izvi handika ndigwe atogwa here right now. Uyu vakuita bofu kava, if I remember, nyaya iyi ndiri kutongoinzwa ine zvindabva ndairemember. Saka inogaya kuti muri kuti kuita bofu vari kuita bofu because Blessing akamuka. Handisi kudaro zvangu, but ndingoita tali because pavakazodzokera kukwanhingirikini futi vanga vakuti handichaoni. Ndida kubvunza vataura izvi panapa kuti havana kuti handichaoni vision handika vakataura kuti handina kuti havachatooni zvachose but vaitaura kuti ndine problem nemaziso. Saka problem nemaziso saka tobva tatotaura kuti akatoblesa akamuka. But imimi muchitaura kudaro pamberi pehanzvadzi ava vanofungei guys? Let's be honest, let's be sincere. When you say something like that pamberi pavo kuti ava vakaenda kwatipu vakatoti ndave bofu because akati ndibatisei zvinhu, so everybody who's thinking kuti aiwa kwandakaita nyaya hanzvanzi ndikukunzwisisa hanzvadzi handisaka nyaya dzakadai ndozvinzwisisa ndinozozvinzwisisa. Zvinoitika apa ndezvekuti that guy is a smooth talker. Hakuna I've got my messages achiita kupuwa dzine maconversation ake iye ari kuti ashe akapuhwa akanzi ndibatise zvioni bakatwa. Ndina maconversation ese ndezvekunyepa zvaanga achiita kutaura zvekuti vanhu vafunge kuti pane zvakaitika. I can forward my conversation ake ndinawo mufoni aitaura iye nehanzvadzi yake. She should never discuss anything like that. Hapana pakambotaurwa nyaya dzakadaro dzekuti hazi ndibatise izvi. Munhu anga akuda kuti kesi iite kunana mambo kapaipai vanga vakati hanzi hazvibvumidzwe kuti mubatirwe ransom imimi kuti hatikugova hembe, but imimi makanzi hamurongedze hembe dzemukadzi wenyu, mukafirwa nemukadzi sira hama dzemukadzi wako dzikurongedzere hembe, noti kuti imimi mudzibata hamubvumidzwe kudzibata. Ndosaka ndati nyaya mwazoibatira pamusoro because hapana pakambozi pandakabata mbatya dzemudzimai. Pandakabata mbatya dzemudzimai munin'ina wake chigodora haana kumbotaura daro musanyekere sekuti chigodora ndakatodzienda kana nhuti dzakati zabatwa ndatiko nhumbi dzakati zabatwa tairipisirwa chii? Hatairipisirwawo zvanhu makabata because vanga vakaripiswa natezvara venyu kuti hamubvumidzwe kusiya mbatya dzisina kugovewa. Pila kuti kuna mambo imimi kuti havasati vagova. Uibo thank you kola rega itinzwe vamwe ndauya pano kuzotaura nyaya moda kuya muchikidza BP yakola wangu pano kuti he maziso kuti guys ndoda kukubvunza mubvunzo ngori so simple. Kana kune vanobhilivha kuti Blessing acho akabatiswa banga nezviyo saka akutomuka, do you think kuti madhazi will be so stupid kuramba vakabatira zvinhu? Kana ndiziva kuti ndakauraya zveshuwa zviyo zviya zvakufuka kana zvichipfuka izvo zviyo zvacho hameno nemapanga iwaya, do you think vanoti vari kutsika madziro kuti no ina handisi kuramba kuvamba but the way vari kuita nayo anomaona vari kutsika madziro hanzvadzi vachiziva kuti vane chavakatobata chavakatoita zvinhu zvakumuka vanomhanya kuti yemutore chero imba yoyo hombe yemutore kuti vapedze zvinhu zvacho vati vari kutsika madziro kuti ndine vana. It will not be like that. Vanhu vanobatira chivanhu pamusoro hakuna munhu anopfuka nhumbi dzake sati dzagoyiwa. Mukateerera mamwe matauro anenge achitaurwa aya kuti munhu haazopfuka asununguka atange kuzvirwira kunga nhumbi dzake dzagoyiwa. Saka vachigova kati achipfuka kana achitourayai muri mune hendimo machingotokuurayai tione. Exactly. Inini dai ndandiri kuramba nenhumbi dzake dai ndisina kuenda ndindakaenda kwamambo kuti vanhu vaya kunotora nhumbi. That is the point isikazwisisi vanhu. Asi mukazwa maaudio aakubva ikoko manje kumba kwavo vachitumira kune dzimwe hama dzavo zvinonzi ari kuramba nembatya dzemwana wedu. Iro zvakatoroora ane mwe mukadzi
akatengera mukadzi yezimba risingaiti, ane mukadzi ane vana 2. I'm staying with my kids pano. Saka vanhu vagara vachida kutsvaga nyaya dzinenge zichitaurwa muvanhu. Izvozvi nyaya iyoyo ndambokuudzai before kuti nyaya inotaurwa yekuti hazi 3 days before asati afa akatumira message kudidididi. There's nothing like that. Because message yakatumirwa 3 days before ndoenda kuudzai iya. It was not even 3, it was a week before yekuti aramba kundiperekedza kuchipatara. No message iri. Ama message azvo hazvikuda kucreata zvekuti vanhu vati zvoshuwa mukwasha vane zvaanoziva. Kana ndine zvanoziva zvandakaita kangatifambe katonoti ndiani anobatwa kunzi akauraya mudzimai wangu. But pane mwenyaya ari kubvunzwa nemumwe munhu mucomment section. Amenoti munozviziva kuti mungave neidea nazvo kuti hamungave neidea nazvo. Anditi kwanzi mudzimai wenyu aive ari kuita zvemanjusu. Ichokwadi? Ichokwadi, asi zvakaitika apa ndezvekuti akazviita for some time. Ndobva azviregedza. Ndobva atoenda nekuchechi akati I was lost. Because ndanda kuzi ndiite zvemanjusu kudididididi. There was inonzi chii inoitwa kuchechi iya. Deliverance. Yakanga akatobuda achitotaura kuchechi kuti no. Ndanga ndarasika, vanhu vaida kutora chipo changu chichi. Because iye aiti ane chipo chokuoneswa kana kurota kudididi. But those things were no longer happening. Paakatanga kuda kupinzwa munyaya dzekuzone manjusu nechichichi. And inini handina kumbomurambidza kuti ita zvakadai kana ita zvakadai. Iye ega ndiye akazototi vanhu vanga vachindida kundifurira, havada kundibvisa pana Mwari. Handiti zvemanjusu, it's an evil spirit. Yeah. Ndobva adzoka kuchechi. Mazvona. Ari right munhu akada kumbozviita, but he didn't do it even for 2 months or zvinhu zvakangoba. After azorega zvemanjusu izvi akagara nguva yakareba zvakadii asati ashaya? Handicharemembe zvangu, but ndezvarini zviya. Because it was 2023 paakada kumbozvitaira ndobva aregedza. Ndobva adzoka kuchechi. Saka papasina nguva 2023. Ndakatombogara because December washe ndopakati ada kuenda kuZimbabwe. Ini ndaifanira kuzoteera kuZimbabwe. Inotisa zvinatengesa hanzvadzi. Kutaura chokwadi zvinhu zvemanjusu zvinandichenese hangu. Tingatsvaga muroyi panapa tikada kunongedzana nezviyo zvemapakatoka. Kutaura chokwadi nyaya dzezvimanjusu dzedza unogona kubuda kuti ndatendeuka ndadai kapa zvinhu zvazvo zvinokuteverera because kwamunenge vambotapita zvinhu zvenyu zvemanjusu izvi hausi kamwe zvinenge zvichiitwa. Handiti blessing anga ari munhu angane ropafadzo rake. Handimaona. Ndiro rinenge chida kutorwa kairo. Ndo light yacho rinenge chida kutorwa iroro. Saka hauzozvizivi chii chinenge chakaitika hazvo. Kuti ongonzi munhu atodonha munhu atongofa. Blood clot riri kugumbo. Clot is very dangerous, sisi. Isusu pachifano zvedu hatizi zveduka. But it's very, very dangerous. Clot inouraya. Mukanatsa kutarisa, kana mukabvunza vanhu vari munhengerekeni vari medical department, iri dangerous. Saka imimi hamuchodrive so, hamusodrive. Hamuchodrive so. At the moment handidrive, don't drive one. Ndotoona zvinhu zviri padhuze. Saka matoenda here kuti munokwanisa kuti mutariswe maso mupariwo or muitwe something? I've gone on 5 different doctors. Saka ndakanzi ndinopariwa. Saka ndine madhisi angu muna April ndopandinopariwa. But manje ndokuzvitya futi because anoti ukaparwa zvikazodzoka futi hauchaoni. Eyesight yangu inotanga nekufa kwaBlessing. Eyesight yangu I had teary eyes before. Maziso angu aingochema, saka I was taking it for granted kuti because kukura kwangu kwese anambobvira ndaita eyesight. Saka maziso angu akangotanga kuti pena ndakushanda kwendaisana nemachemicals. Ndipo zvaingotanga kuti achingochema achidididi. Zvobva zvaita wese. Saka pane pendakazoita accident.
ndikarohwa nemota tichinjambustata mota yakandirova ku-right hand side kwangu. Was peeing blood. Ndobva ndaenda kuhospital. Ndobva ndazi no, it's just a tear muscle. That was in, I'm sure, 2017. Saka from there ndopendakatanga kuona this eyesight problem, but inini manje handisi munhu wehospital manje. Ukazoona ndanzi ndaenda kuhospital, kana iye blessing ndaiti ndikarwara panapa aizotodaidza vamwe vanhu kuti munhu arurwara asida kuenda kuhospital. Zvopano pane madhokita nemachiremba azere pano kwai mune cataract muziso mukatoparwa munotoita bhoo manje. Hanzi mune diabetic here, inonzi chii diabetes? I don't have diabetes. But it's just ndakanzi necataract yese maziso ada kuparwa. Vanodaro kuti mukatotegwa cataract iyoyo munotoita right. Madhokita tinawo kaisu pano. Manje vanhu vanovhundisirana. Imi musabvundusire sikai opinion kubva kuna doctor, kuna chiremba kwete kune vanhu. Nokuti totokudza zvisingaenderani naye. Munotova kutowana kubva kuna doctor chaige anotokudza kuti zvinhu zvacho zviri kutofamba sei. Chinhu chirira. Guys, to that solution. Totodini panapa. We want a solution, guys. Nemi ko music ya vefi. Nda jini shuri ko chi mas music yo ni yo vefi. Nyara. I think something happened. Phone yabo yakodona. Yakuthi couldn't invite. To that solution, guys. Kanmona. Point was said we want a solution. How do you think, guys, this can be solved? Point was saying. Achapindi. Manjuza akutoda kutoti tamba nesipano. Zvine kuti kumurira chabvepipo. Kucharira chabvepi 9. Kuzvorira zvi. Guys. Zvacho. Aiwa, ichatopindi fona iri kutonetsa kuningirira. Iri kutonetsa kuuyu. Kuchapinda ichatopindi. Ha, guys. But yeah, no, usatiti, guys. But guys, takachiti hapana wenzi sochi nembe. Sikuko wakatora embe dzakanuka namba kutadzidze. Nine guys, makatora hembe dzakanosiya kumba kwacho vanoziramba. Zvinonetsa here, ndinoshaya kuti nyaya dzehembe dzamunoda kukoresa kudai. Guys, mazviona zvokuda kuita chivanuka. Do at your own risk. Do at your own risk, zvinhu izvi. Me, I don't want. Me, I just want to live like the way I'm living. Nothing, no stress, no bones on it. Izvo zvokungoenda ndichingotiwo Mwari ndionei ndichingofamba. Izvi zvokubata izvi. Ndinoona achitambudzwa nezvinhu zvavo izvi zvokuti munhu anenge asingazivi, guys, anenge achingatoziva chinobatsirwa, achienda kungangano achienda kumabasa ndinobatsirwa memwana achidzokako anoita kunge waste from kuita kunge amen. Guys, sometimes zvinongokubatsira sometimes. So kana usingazvizivi hako saisu kudai chingozviraramira, chingorarama. Hanzi hazviita iwo kana mwanangu zvinoita zviya. It depends. I'm not believer. It depends how you are taking these things. Honestly speaking, it depends. Kungoti chinhu chechivanhu zvamukuti chivanuka chakatangwa, so yangove culture. Munhu akungotevedzera munhu sangove nechakuti kukafiwa hembe dzinozodai izvo, you know, ndo zvangovepo. Asi otherwise kana kukangoita munhu anoda kubreka kesi kana ngozvibreka izvi. Kutaura chokwadi, anongozvibreka izvi ikangofa yakalota.
zveshuwa zvokwamwari chaiko. Honestly speaking, ina hangu kakutaura chokwadika. Handi munoti vakuramba kutaurana naye saka vodini? Saka vopambiwa here zvinhu zvavo guys, all in the name of happy. Saka vopambiwa here all in the name of kuti wakabata hembe dzisako chatipa kwaizvozvi zvinhu zvavakariga izvozvo nevanga kanga atimuka akatiwe kuti zvinofamba sei zvinhu zvati tione kuti munhu ari kuuraya kana varivo vaurawe katitoza kuti vakatofa vakauraya munhu. Halo Kola. Nyaya ndoiziva haungati nditedze nyaya ndoiziva inaye ndi Blessing ndaitamba naye. Blessing ndaitamba naye baba vandivaziva kai. Blessing ndaitamba naye. So I know the story. Because akatirwadza zvokuti we were so interested in nyaya but isitakati move on we still move on guys. Ndakabatira zvotwa imuraka. I move. Halo Kola. Hello. Okay, then sitaura nini na upa pahemba apa. Ndina mbuyangu wakafa 2001. Kola musamira Kola. Asana musadaro guys, musadaro tipa podcast is serious. Mungati kwa the only juice I know it's swag. Guys, Tora Kola comment section. So vakafa 2001 handiti. Hanzvadzi dzavo dzakaramba kuyazotora hembe. So varamba kuyazotora hembe akatoita makore vachiramba kudzipanga nematofa zvinhu zvapropati yanguya yese vakaramba kuyazotora. Saka hanzvadzi vana vavo vakangotora hembe dzavo dzese maplate everything because zvanga zvakazingwana. Vakangobuka makuseni vangotora zvinhu zvese ndovangononongozvisiya pamba pahanzvadzi dzavo ivo ambuya vagweva vangonongosiya pahanzvadzi dzavo ezvezvi nanhasi zvizi zvaraiti vakangononongosiya because pavakazomuka ava pavakazongoona zvinhu zvavo panze. Because honestly speaking nyaya ndikuona zvinoitika pa nyaya haitoperi. Haitoperi ndikuona nyaya kutaura chokwadi haitoperi. Hanimukona zvazviri haitoperi nyaya iyi. Inini hangu zvizviri zvandinazvo ndogona kutozviita ini ndozvonguti chinouya ngachindione ndinogona kudzinyamura kana kudzikanda ini kuti kuramigwa hembe dzavo ava kukaparamwa hembe pano nomwari vanomuka vakuseri dziri padho ndinoenda kunodzisiya ini hembe dzavo ndinotaura kuti kana ndakakura yahuya kana ndisina kukura yagara ikoko zvotopera. Because ivo zvavakatoita hanzvadzi dzavo idzodzo handiti dzairamba vachingoti vana ngavaripe ana sekuru vakainonoripa mombe ana mai edu vakainonoripa zvinhu zvakawanda zvimwe zvinhu zvisirine nebasa rese. Saka vakazongomuka vangotora rwuri rwangoenda vakatomuka kuma3 vakatuta vakaisa motikari vakangoenda vangonongozvisiya pamba pahanzvadzi dzavo. Saka ivo hanzvadzi dzavo ndo vakazoona zvekuita because vanga vasitorino mari dzekuidzosera kuHarare. Saka vakavhangoningirina vangosiya zvakadai nanhasi zvinhu zvakanana chirombonera. Saka ndiudzei kuti toti love here nehama idzi mai vambuya vamamwe mai vablessing vachiziva kuti hembe dzamwana vavo dziriko mwana vanakwata in peace vakangogara vakatozivi toti ndo love yacho here hama dzinokuda here kuti vakutoda zvinhu apa pane udyire plus futi panyaya iyi ine tumasaidi pakuti utoona kuti exactly. So me, I would do that. Shame. I would do that. Let them dare me. I would. Why don't come upstairs and do that? Sleep again. Them yard mouth. That's the only solution. No, it's second shift. I'm going to go. My hands are clean. And I could have moon. I don't want to end. It's a wire. I cannot stop to ignore it. Because that's what I want to say. That's me at mouth. Won't reach it. Because I'm going to say, "Kuna nzati zavo, anzati zavo." Woendesa kuna hanzvadzi dzavo ivo kana kune masista dzavo kana kuti kune ongosiya zvakadai. Ndoda kuvhunzai vanhu vatema ini vanhu vatema ndoda kuvhunzai hanzi vafonere handina namba dzavo ndoda kuvhunzai vanhu vatema ini kuno kuUK toti sei matikwanzi hembe hadzibatiwi handiti zvavataura nemurume toti sei kuno nhai mwana angu Febi ndakuona mucomment section kukwamaka toti mwana wangu woshayika iwe paya hakuna vana vasukuru vangu kuva yava kunoku ndimungori tune murume woshayika iwewe uri kunoku saka murume ikanzo toti budai mpo saka zvinhu zvako zvinobatwa nani mubvunzo
imi mukuti hazviti tipindirewo mubvunzo ushu. Tiri kugara tiri 2 kuno, hatina kana vana, hatina kana mhuri kuno kuti tiri 2. Mukadzi ongoshaya andika pamuda action apa anti kadzi tiri buda imba imomo kana kuti mukadzi yabhodha kuenda kuZimbabwe hembe dzake dzinopfekwa nani. I think this demo will just favors certain side other than my side. Chakafanana nepapa Sesimile. Chakafanana nekuti aiwa mira kona kwanzi munokwidza ndege visa unofunga kuti visa rakawanikwa isi visa risingawanikwi anouya sei kwanzi vasawira kempeko kana uri kunoku pasina sawira zvofamba sei. Let's weigh all the options. Uri kudiaspora utorina kana sawira yo sawira is your husband munofamba muri 2 makadaro hauna sawira panoitwa sei. handiti murume anongotora zvinhu wotongeta the need for zvinhu zvoendeswa kumba. Exactly. Zvoendeswa kumba zvakafanana nepakadai sosesimere handiti munhu anogona kuzviuraya. Handiti munhu azviuraya paipeka. Why is it vanotora zvinhu zvake vanotora hembe dzake zvinhu zvisina nebasa rezi zvimangwiri mwezivo kana vosvikanda muguva. Why is it havatori kana kuti kana nganemba nemotikari ane chiva chizvikando ivo vachikanda muguva sei vasingatori imba yoputsa imba wotidzokera nezvinhu zvako. So you see kuti these things it favors zvinoda vanhu zvinoda. Exactly. Thank you caller. It favors zvinoda vanhu panguva iyoyo. Chokwadi zvinhu zvamunoramba muchindamba kudzai guys. Chivanhu checha munoramba muchikoshesa ichi muchiti nachoka ichi. Muchazoona yuti one day chichakupisa chichakukanganisai masvika hanzvadzi yangu. Muchazozviona. Chokwadi chingorarama chimwe zvinhu chingoenda so upenyu ndehwaMwari. Kwete munhu upenyu ndehwaMwari. ndangoti ndingomina zvangu vokuti ai neni ambu yangu akaendesa zvinhu zvakaendeswa zvangu yangu. Right, no naye yakufona back. Hello. Sorry, ndifo amaita call or something. Wi-Fi yami vele yacima nje angazi kwenzakalani. Okay, yangorona all right. Atikati kuda majuzi aya kuda kubva nesu pano. Tatozvitaura kati ase majuzi aya. Akuda kutevera. Anjanzi inini anjanzi ndoda kunyatsa handisi kupai advice. Asi nokuti handisi kwamakakurira. And I don't know what you believe in. Andika pane vamwe vanga vachikwirawo panapa pamadonho apa vachitaurawo zvakaitikawo similar cases dzakafanana dzehembe idzodzi. Handimaona imimi saka kuti mutsvage munhu anotakura hembe dzimunosiya pagedhe kuyadhi kwavo mukadzi muyadhi vanorasha here panodii? Munoziva kudanana kwendaita nemukadzi wangu I feel as if it's disrespectful. Ndakanzwa vanhu vakawanda vachiita kudaro but I still have the respect for that family. Although vachiita zvavari kuita zvavo inini ndaisikadi kuti ndinge ndamunhu anorwa nawo. Noti kuti pane zvandinotya zvangu kana kudii asi ngoti pachivanhu chedu kukura kwetakaita zvinenge zvaakuita ndatadzira mudzimai wangu. Ndaida kungoti zvinhu zvimboitwa nenzira iri right. Saka haiwo kana vasingadzidi zvavo ndinongogarawo nadzo. Hanzvadzi yangu nzira iri right ndo yamazama 2 years now. Nzira yama iri right and it seems as if nyaya yenyu iyi haigadziriki kana musina kurilisa zvinhu zvavari kuda. Handimaona taura chokwadi zvenyuka expectai dzimwe 10 more years kana muchararama nehembe idzodzidzi. Handimaona nokuti ivo varamba kuti muhwisane zvakanaka mukatozama kuenda kwamambo mukatozama kuripa mukadini but ivo havasi kuda kusvikira mava zvavari kuda. Saka zvandiziva kuti kuhwisana kwamuchoda kuzama kwamuri kuona ini kuchabuda papapa handioni kuti pane kuchabuda kana matongofunga nekuti chete munhu muri kuzvipira kuti mogara yenyu nehembe dzemudzimai wenyu of which that is okay kuti munokwanisa kugara nadzo zvenyu hapana problem. Hanomaona mangodzichengeta kana vakuda havo vachaziva kudzidhimanda ivo mongochengetawo hameno muchirega kunetsekana nadzo noti muri stressed hanzvadzi maziso enyu aya mungatishandiswa kuti itori stress iri kuwedzera handika then you have to start kuti muchihila yenyu. Handimaona then muinde mberi mongoziva kuti ndinogara nehembe dzemukadzi wangu mogara nehembe dzemukadzi wenyu dzirimo kana mazodecida one day kuti vana vafunga takudzitora isusu takunoita takunofana kugwedu vari kukura kavana vochizviita then just do it and move on. Chitai move on.
nokuti muri kuandasina nokuti munhu wechivanhuwo ndikuona kuti mutsara chimanyika chimutaramene uku kunobva vanhu vanoita zvechivanhuka zvetsika kune chivanhu handimaona kunoita vanhu vanoita zvechishona sevakafamanyika isusu hatidi kuti zvinhu zvinozozonetsa vana vedu makasiyana neseptown ini ndinodzikanda ini hangu ndinodzikanda ndakana puresha ndakana mutuno ye ini hangu ndakapurira mutaundi ndiro mutaundi kumusha kwedu kwagutu ndai kwenda kuhoride kana tavhara chikoro payako indai kumusha tongorona vamwe chidzoka plus takatovene makore kana shungureko saka ini zvikanhu zvaitika izvozvo I will just do it chinouya chinoona ini simple dokota kuti akutoenda asi imi muri kwaMutare kuchipinge Mutare saka mune chivanhu chamunacho henyu saka nzvadzi yangu ini ndoda kutopa zvangu mashoko ekusimbisa inini chiregai kuramba muchibatikana nezvenyaya iyi mimi you know kuti your hands are clean hamuna chamakaita pamukadzi wenyu andichika mukadzi wenyu akafa natural death sota wakaita doctor regai vabatise kana mabhaketi 20 ezviyo kana vachida kuvhura kofini kuti vawedzere futi kubatisa regai vabatise kana vachida kuisa mapakata mamwe 20 vachivhura vachikanda regai vakande hapana mushonga unobata pasina chironda taiziva blessing anga ari munhu wemaboy banta blessing anga ari munhu wemajokes every time blessing anga ari munhu wekuti aingotaura zvinhu chitiro zvaangotaura vanhu mongodhuka kuseka hanimaona so vakazvitora havo serious kana vakazvitora havo serious but pakufamba kwenguva chokwadi chabuda pachena handimaona so hembe no problem no wahala imimi hembe dzemukadzi wenyu mukira manje problem dzikautaka kudliwa namakosho hazvizoita here futi problem handizivi kuti manje problem inozoitika kwandiri here kana kuti kwavari ivo because inini mashanda akachengetedza kuti ivo vauye kuzotora traditionally ivo kana dai vanga vaine maishu mbatya vaitofanira kutodzitora havafani kundibatira nenyaya yembatya kuti ukasaidai mbatya hatitori kana zikasaidai mbatya hatitori aiwa ndo pamunoona zvenyu vamwe vanhu vanenge vachirasika gwara mukateera zvaitaura sekuru chigodora point yavo yanga iri yekuti despite everything zvauri kutaurwa nezvinonzi zvakaitika mbatya ngadzibude musha stage 1 the second stage taakugara pasi semafamilies ainwa out maissues kana kuri kufamba pofambwa kana kuri pari kupuhwana zvinhu popuhwana zvinhu asi mufaita sei azorora saka isusu we are still trying to do munoziva I've been kukadoma I think pa 2 years I've been there more than 10-15 times ndichienda as an individual try to negotiate now because one now I had a very good relationship now but all of a sudden wakabva ngotanga kungoshinja ivo vakabva vafunga kuti pashaika mwana wavo ukama hwapera ndozvavakafunga vakafunga kuti vakaita mwana wavo ukama hwapera hamuchavachengeti vakutozoona mumwe mukadzi vatozodai ofuti chero pabonde chairi vari kutokuomesera ika because hamutokwanisi kuti abonde kaini because hembe kaiti dziri kuona ndizvozvo saka mutaita sei ndichatry zvangu kuti ndikuengage futi namambo mambo ndiye achandipa way forward because the last time kutaura kwavakaita ivona vakati kana imi mwadhisaidha kutora mbatya muchiva nadzo mwakudzima kesi kunoku then mwakuzviitira zvinhu zvenyu but as long as nyaya ichiri kunoku mbatya dzinofanira kutorwa nenzira dzinofanira kutorwa nayo but they are disregarding the fact yekuti vanhu vakatogowa mbatya kudhara saka ameno tongoona pazvinoperera kwacho ndozvapo inino ndafanira ndinoisa Tombstone this year ndafanira ndisire mukadzi wangu Tombstone so I don't even know how to go about it ndichaita sei zvichaitwa sei tinoisa sei Tombstone tisikawirirani kana ndichangotorawo crew yangu paMutare ndoendawo kwamambo kana kupi kusiti kanzo ndosvika ndoisawo Tombstone yangu mune right yenyu handanga mukadzi wenyu ndo kwazvinenge zvaakutoenda nongotorawo vana vangu ndoenda ndosatu kana vafunga kuri tema then that's up to them kana madaro majeti makunoisa Tombstone pasina kuirana imi zvepano mamboti handikwanisi kuita izvi because ndinenge ndichifila kuti ndikudisrespecta mukadzi wangu saka still musina ndozvendataura kuti I need to go through kwamambo ndine zviri kuitika handigoni kuti ndinoisa Tombstone because vachazoti pane zvaanoita paguva
Saka the fact is that still come together. Kana inini even kana vasikadi kuti ndinge ndiripo, but I still have to honor my wife's legacy. Ndofana kumisira tombstone. Anga ari mudzimai wangu. Exactly. Namai she's still my wife because andisandani umwe mukadzi wokuti apa mukadzi haatoiti kadzi yangu apa mukadzi haitoiti anogouya kuzoitei mukadzi yei because hembe dzechiona kazvo zviri kuitika idzi ndizvozvo. Saka muna chamunokwanisa kuita kana mune girlfriend mutongoudza kuti wangu ngatimbotosiyana because hapana chinoitika because pakatoipa pane hembe dziri kuona zvese ndiyo kamera yenyu kahembe idzi saka asi kuomeserai henyu kuomeserwa chaiko. Saka ndezvekunyepa zvazvoti kwai varume vanogona kuheya havagoni kugara bwedza saka kuti abonde ndezvekunyepa zviya. Saka kana matogara chimwezi nezvekunyepa zviya. Hello, there's a, what do you call this? There's a morning period. Yegore. Then unonga kutsvagawo munhu wekufambidzana naye but haugoni kuti umupinze mumusha kana kuti unoroora nhumbi dzisati dzaparadzwa pasati varwa nguva. Saka munongoita zvenyu munogona kuita girlfriend zvako but pasina no strings attached. Yeah, after 1 year you can do that. Zvinobvumidzwa because 1 year pachivanhu ndombi isusu zvatinoziva varume vedu vanomboita 1 year here ndozvekwamutare zviya. Varume vedu vanomboita 1 year girlfriend uti achitochema girlfriend nenge iripo iri kumapoto kuitofambisa ndiyo yakutodirect kuti bikaisi ndingakubikwa izvi handimaona achitongovigwa 2 months anenge akutomira payadhipapo haiwozve zvinenge zvakudhipenda nekuti manga muchiwirirana sei nekurespekta kwawaita mukadzi wako. But munoona, in my case it was a very difficult time because apa uri kurwiswa you need a shoulder to cry on. Unoda vanhu vanokunyaradzawo kuti wafirwa mazvoni. Saka it was difficult and still very difficult because vanhu kana muchinge pafiwa vanhu vanofanira kubatana vonyaradzana then vanhu vanomove on zvakanaka because even vanava they are not even settled nenyaya iyi because kana wemusikana akakurira kuambuya achakazouya kuno kuamgrade 5 yakabva grade 4 she was so attached to her but anofila as if akati ndakuenda wana gogo ini ndinotsamwa nazvo. I don't have a problem with that. Yeah. Problem chete ndeyekuti iye manje anga akutumwa kuita zvinhu zvisiri izvo. Saka takatanga kuti kutadza kuwirirana. But it was not right. Right because nawana pastor wacho vakauya vakataura naye and ndiyo she could see kuti alright kana vanhu vachiti zvakadai because mwana wapana zvaaitadza kuziva kuti ndina mama wangu vasikawirirani ndina mama vanhu vaidanana sei vaiwirirana sei ndi munhu anotoziva zvese but they try to brainwash her mazvona. Pakapa kutaurwa nyaya dzakawanda zvekuti mwana akaita seambobuda musiporo akuzitora zvakadai. Problem yakanga zvaikwadzwa mwana uyu ndizvo ndezvekuti dhedhe vako vane vana vakawanda from mamwe mamarriages. Mimi you are going to lose. Ndine vamwe vana vandandinawo. Before I was married ndandakaroora kuZimbabwe. Ndikasara nemudzimai wangu ndine vana 2 naye. Ndikauya ndikaroora kumwe ndandichigara naye muno before I met her. Saka zvinachiti vana vakawanda vana vaikoko kusaka imi muchashaya zvekuita because vana they're going to take over everything. Saka uyo kuuya kwakazoitawo vamwe vana vachizogara nenini panapa zinoti kuti kugara nenini vaingouyawo vachingovhakachawo every now and then. Saka uyo akabva afila as if they're invading a space. Saka zviri kutaurwa uku zvinhu ndezveshuwa we're going to lose everything. Saka ndikandodii vanasekuru vada kundibatsira vakatora chakadaiwo mhanya aba oendesa odai malaptop angu atorwa dai foni yamama yacho yatorwa. That's very wrong kumanipulate vana like that. That was very wrong. Saka vamwe vana ava now that's where my brother tachitoteta asingazivi zvinhu zvese izvi
pamatizotaura apa ndo pane nyaya maona pamataura pekupesera pa ndo pane nyaya yose ipapa yekuti vatsikire izvi vari kufira kune vamwe because hamwe ndabvunza kuti imi before vamuchiwirirana sei kana kuine vamwe vana vakaitwa before ndo zvavari kufila kuti kune vana vakuru than kuti vablessings vachauya vachitora zvese ndo pfungwa dzavo saka chitipei zvedu ndo paone pfungwa sika maichenda nemukadzi wenyuka handiti plus vana vachikuita maproperties enyu amuna akawanda munenziza kuti vana venyu vatoripo. Our agreement and our blessing, she also felt insecure at times. But we agreed on one thing, which vana vangu uku hatigari nawo panapa. Vanogara kwavari kugara. Vana vangu, yes, if they want to visit, vanova vachivisita vachidididi. But handidi kuti iwo zvinge uchiita maclashes, mwana wako azondidai, mwana wako azondidai. Even though ndaigara newake achiita zvanga achiita izvo, vana vangu they could come over my weekends visita oenda mazwana. Saka I wanted to assure him nenyaya yekuti vana hapana pavanopinda, vana vanhu inini naye tinoziva life yedu kuti yakamira sei, kwatakabva nepetavari nekwatiri kuenda. Saka vamwe vanhu vari kukunze manje vachiona zvinhu zvakadai manje ndo paka paine big issue. Nyaya yakatangwa nyaya yevana ivavo uzonzi saka George akaroora umwe mukadzi kutaura kuti mukadzi enda kutonobenefita zvakashanda hanza dzedu kudididi mazvona, of which hapana pazvaipinda izvo zvezvo. Zvinhu zvakaitika zvafana nekuti dai ndiri ndakafa inini, I don't think there were going to be any hassles nemafamily members angu kuti aizoya kuti akatoda zvinhu zvabvudhi edu zvakadai, because those people they don't know kuti taigarisana sei, life yedu yanga iri sei. But apawo kamwe kapicture kaakutopendwawo kevamwe vanhu vasikanzwisisawo zvakuti chii chiri kuitika. Yes, kufa kwomunhu kunorwadza munhu wese, but vanhu vari very affected. Ndikatoti ndini vana, especially vana vake ava, how do they feel without a mother? Because vana vakatingaona mutadza kuenda kuchikoro vanenge pakutaurwa nyaya dzemamothers kuchikoro, kana kuti vamwe vana unoziva vana vadiki they can insult you kuti hausina mai mazvona. Vana vaive vachichema every day. I had to sit down now kuti guys, look here, hamusi kugara muworld yenyu mwega, zviriko zvinoitika. If someone says something like that to you, talk to your teachers or even your principal. But that doesn't mean you mustn't go to school. Make your mom proud. Ndopa munofana kutopasa. Concentrate on your school work. Along with my friends, it does chikoro, zvako zvechikoro. And I even came to a point yekuti ndikandova chinje pachikoro ipapo. But ndakazongoti no, zvakangofanana kwawachaenda kwacho. We are still going to have the same issues. Vanhu vachangodiscussa nyaya dzemaparents avo kuti I went out with my mom. Because musikana most of the times vaibuda wese, vaiita matiktok avo wese. Saka akarwadziwawo stereki. Akazozwa mumwe munhu achitaura kuti ndandiri kupinda mai angu, akutozviisawo picture yake iye namai vacho. Mukomana aitorovha kuchikoro dzimwe kuti mama nhasi ndiri kukumbirawo kufamba nemi, ndiri kukumbirawo rovha. Uzobva ati usataure dhidha wako wachinzwa, enda kurumu riri downstairs unohwanda ikoko kuti dhidha wako panobuda tobva taenda. That was how close they were. Saka vana vari so much traumatized. Drama yese iri kuitika iyi hazvisi zvinhu zvavaitomboda kuti zvinge zviri mulife dzavo. Vana vachiri vadiki vaida kuti vadhonzwe padhuzewo, kukanzelwa, poratidzwa hunhu pakati pavana sekuru nadhidhi wavo. But now vana sekuru vavakuenda kunoteka advantage yesituation, vakudhonzera mwana kusaiti, wodai womutaurira zvavanomutaurira. Saka maproperties kwakune vamwani kwakune angane master blessing. Angaripo. Okay. I think that's why it's that way. Kwa mimi imwe way madikuisa zvose mutestify. Munoona zvaitika apa. Inini ndakandisina, what can I say? Handina
chinhu chiri muzita rangu, zvinhu zvese ndaipa mukadzi ndiyairana zvinhu. Handiti zvinhu zvese ndaiti iwo ndiuri maneja zvinhu. Inini ndichida kuitawo zvangu, ndinenge chiitawo zvangu, iye achimaneja zvinhu zvese. Saka Blessing anga aine the thing yekuti vanhu vakati todawo zvakadai aingondi informa, it is a formality, but ini ndaingomuti you don't have to ask me kana paine zvoda kuita, kana ari mamabla chakadai, kana ari nhingi help them, because inini at times kukaita issue kumba kwedu sinogona kutoti panenge ndiri ndobva ndatumira mari zovuka ndeita kuti ndati ndatumira mari paswa. Saka that thing manje ndakaenda kunoti vanhu vaone zifi uyu ndiani sei pane zvinhu zvese. Munhu anga ari mudzido mai wangu, she had the right to that, and mapowers andakapuwa nei. Saka ndo zvanga zviripo manje. No, inini hausii kuti ndichaita sei, but hamba handina zvangu ishu nadzo kana vasingazi. Ko mukachinja chifu mukangoenda pana chifu yamaropa zviti ana chifu chasa. The issue was ndaifana kutoisa kwangu kwamutasa chaiko, but ndakaenda kunoona ifi vanhu vanozoti ndanotenga mambo. Ende kwanyamaropa murikuona zvakazvirava ndezvekuti ini I had nothing to fear, and hapana zvandaihaita, because madzimambo mazhinji kana paine maishu zvakadai vanokuisai kune vanhu vechivanhu. Handiti pane ishu yekuti vanhu vari kunongedzana paitwa nyaya yezvekuti hanzvadzi yangu yakadai, nyaya yekuti totanga kutonga munofanira kutanga mwaenda kudini kune matraditional healers ari maprofit or dziri n'anga motanga ikoko. Saka ndakaenda unoti no, I cannot open case kwamutata nyaya yekandinoitira ikoko, because one ndichazava maexpenses ekubva uko zodai vanogona kuti tashaya mari yekuuya kana vanogona kuti faya zvautadza kuuya. Inini ndine mbatya musha mwangu dzinofanira kubuda kuti dziende to the right people. Saka makaona ndakaenda kwachifingezi, ndapewed ndiri kwachifingezi, ndakandisina kuti ndoda kuti ndizodai kwamutare kana ndoendesa kupi, because kesi yangu yanga isiri kesi difficult. Pamutemo mbatya hadzifanira kugara more than 1 year dziri musha mevanhu. Dzaifanira kuti mambo aitofanira kutoinsista kuti mbatya ngadzibude, then zvimwe zvese zvinozotaurwa mbatya dzadini dzaapanapa, kana kuti iwe mukwasha ndaunotora mbatya uenadzo panapa. But ivo vakaitawo neimwe nzira nechivanhu chavo, vakaitawo nenzira yavakaita nawo. Saka izvozvizvi we need to go back to him kuti ona ndo patari pana toita sei man. Achidzokera zvenyasadzadzi imwe weika isai zvinhu zvacho zvese mutrust fund yevana hama dzisiyana. Isai put everything in vana venyu vavari mutrust fund yacho kuti zvinhu zvisikadakadika kuti zvinhu zvisivarige kunetsai. Hapana munhu anenge ane sei vanyatsoziva kuti hamuna chinhu zviri mumastai vana. Tora zvavanoita sei. Ndizvo. That's the only way yamunokwanisa kutoita izvozvezvo. Yeah, I'm sure that's the best way. Itai izvozvo, put everything in type lawyers, put everything in trust funds, and vanobva vanavo vachavaudza kuti zvese vakasamastand everything. Pamunoenda kwachitaura kuti mapepa angu aya everything is now in vana. Ini handitorina chinhu. If I have to buy something totanga kuti 1 handina chinhu, vana vangu ndoma, so maybe ndototi vasiyane nemi. Yeah, I think that's the best way to go. I think just do that. Because right now unofunga kuti makabatsira kuti muzopa vamwe vana kana muzopa vamwe vakadzi. Tisai mutrust fund yevana venyu. Ndozvavari kufunga izvezvi kuti ndinoda kupa vana ndikarova mumwe mukadzi achabenefita. Exactly. Saka inini ndichai kuvana venyu vanyatsokuziva kuti everything is now owned by your children, not you. Muchaona tochaya tichipe hembe dziya. Yeah, all right. Thanks. Alright, judge yangu, it's okay. Anytime you feel kuti muda kutaura maremerwa manetsa tosati zvinhu chiri kuchiwila, anytime just hold us. Uyai pano chitandare titaure zvenyu. All right, All right, judge yangu, sharp.
so much. All right, sure. Name you. Shakaoma, guys. Ever in my lifetime would I think with Inchazoita Ngiki Gana Kasuda Chara Blessing was my friend, by the way. In us, that lady was our friend. Munosia. Shunjacho. And then Kufa also, Dati also. Shakaoma. Shakaoma. Yeah, we'll talk about it, guys. Chataura nezvenyaya dzemafamily anoda kubhomba vanhu kutora zvinhu zvevanhu kudai kana munhu afa, they tend to forget kuti pane vana and they want to take everything from the family kuti vakusiye munhu ari pasero handitika. So hanzi vauraya vana dei vangopa mota vambogari nadzo dzofa kana vasinga menhu zvinonetsa dhiya. So guys, morara zvakanaka hanzi mari 50,000 vakaise mari yanga iri 50,000 yani, but tara chokwadi this guy is a good guy, guys. Tara chokwadi vonai kuti atora tina ndakana chinchiri musita mangu ndiye aishanda to zvinhu zvese ndakaisa musitare mukadzi. This guy is a good guy. Kutaura chokwadi pamberi pamwari kana zvinhu zvokuti kwanzi aihura kana kuti aizoita sei izvo zvinakana nebasa rese murume asingahuri ndianiko vaingohura varume vakangowana, but aichengetwa. Tara chokwadi musikana aichena. Kutaura chokwadi kiri Blessing aichena, guys. Blessing aichena zviya zvokuchena zviya aichena Blessing. Animaona. And isusu we've been to the house yake yekubhinoni Bhinoni kupichiwa kwatakaenda kuya uko. She's got a very beautiful house here varigara iyoyo. A very beautiful house ikoko kwakashakira. Handimazvona. So you tend to ask yourself kuti she was aingori life yake ingoripo. Wandiona murume wacho munhu angatoshanda yandinoona ndachitaura meshanda translate paya translate akangoitawo zvinhu zvake translate angoitawo akaitawo translate akabudirirawo akaitawo zvaari kuitawo akabudirira handiti. Saka why the family now yakuda kutanga vasingazivi history. Handinoona. Let's samba chibvudza kuti aishandepi. Handinoona. So undlire wemafamily state ungori undlire wemafamilies, guys. But anyway, we'll talk about it, guys. Again, kunowata mangwana kubasa. See you later, guys. Bye bye.